Sugi. Fika ngoiti yangu nayatuka. Red and blue zvinoenderana here guys. Zvinoenderana here izvi. Ko ndinofanira kuita ruva. Nope. Nope. Ah, no. Saka sei. Red and blue zvinoenderana here guys. Ndinoda kupfeka kaheti. Matona. Zvinoenderana here. Does this match? Does this match guys? Zvomechana kuti zvimechani. Hazvisi off topic. Zvinoita here izvozvi. Ura zviite. I think zvinoita handiti handizvikamfort. Zvinenge zvinoita. Right. Hanzi no. Zviite. Pepisa. But my head looks weird though. Grey head haminonyasha kwavakaisa. Ndada kusaka grey head. But sisinyasha vakaikera. Pink head haichoiti maichi. Haizi. Zviita wezvi. Mine ndiikire. No, rega ndibvise. Masungira ndaita uyu. Zvikubva zvaluka weird. Rega ndibvise. Mine ndibvise ikera. Grey head nyasha ndotomubvunza kuti wakakaisa pai. Ndiye anorongedza. Mine ndisunge zvinhu. Toteerera kanti manakanaka. Musunga sei zvipo baba zvichadi kusununguka. Sunga. Hanzi ndikuona kakarongedza mubhiri guys. Ndobasa raadhumai irori. Izvi zviona ndiri kutambudzika. Toite seivo pana. Zvonetse izvi zvemucheno zvondinetsa izvi. Handisi. I think chitombo chakandiwandisira weni. Sho ndiri kukoniwa kungogadzira mabraids ipapapa. Braid rekungondoti kapoko. Help me. Ndakusiya zvakadero. Handisi ndichiseka. Ndida kuti wachigere zvikuramba. Manzi ndisasunge. Apo zvokundiitira weird. Kama zvashuwa. Zvijaira ndosaka ndizombogerwa kana zvanetsa. Ndogera ini zvanetsa. Zvezvichindikirikina zvezvichinetsa ka. Ndozozvigera ini. Zvinoitana kukwidza. No, one zvandazoita. Anozotaura nyaya yangu zvakanaka. Zvitane kundikwidzira. Pfeka ndingosunga baba zvisanyanya kuzorembera kwese. Zvezvi adhimai ari pedu handava kutondisunga. Ndangoti ndisungewo.
ndaisunga mabhiringisho ipapapo uzandatoita mabhiringisho vemwana tosiya zvakadiro koko finish guys arikuseka navose rugare guys zvonetsa izvi ndichombomhoresa vamwe ndasina ndamboyatsomhoresa vanhu tsungiri rubatsiro bure modesta timozi sei maibhule long time maibhule ka mufanira kumbonditumira wedzingi imimi shuwa muri paseri pangu apa maibhule hamuderemi Faith Mponda Njokwe Giti AICU Melody Kondanani Rufaro Shumba Davy Maranatha Files Joyce Napea Vashet Kuzinyero Barbara Chinokeche Seisei Theo Mazinzanda Gugucheiti Magorimbo Fortune M Faith Mponda Seisei Joyce Napea Njokwe Gertrude Maria Mangani ndaitione ndimboita ndichiekera apana kunyatsohwa kuti yes nhasi ndandiri mugiya namba 10 chairo kuita marathon. I think mangwana ndakafita kana kusatomborekodha maybe mangwana fanira ndaba off because nhasi ndachinzwa spirit yekuti sei ndandiri muspirit of recording and doing my life ndo muspirit yandakabva nayo kubva nezuro tinozoguma taita 5 kapa tinotoita 5 mauyu maclips kana 4 zokuma ndaita 4 hatiti 4 clips taguma tazoita right so ndichange ndapedza neeach done and dusted. Ashawa sei Rachel mu karakate zvise Lincoln my Lincoln unochiitira zvakanaka Selonia Sedar Linda Mlangeni toni ndiani mwandasira Paida Jiri sei Chandi Mnemo Njokwe Gertrude Kuku is here. My Kuku is here. Kuku dambokupa link umbopinda iwe Rufaro Shumba vise Divine Nya sei Caroline Mutsebo Lokajamurura Precious Dube Rai kuda kwashe Mave Nyenkwa sei kudzai Mondoro Solonia Seda ndakudzokorodza kapo right ndiise link ndimbomhoresa kuku warova usati watonetuma nzeri kuku asikana kuku lingiro taisa link for you kuku tsinaka sei tsinaka chadakashamwarwa ndatopa live number 4 nhasi nandichibhebha kuekera nhasi ndandichipaekera ndandipashanda nemushini chaiyo Rufaro Shumba ndakumhorese sorry kana ndakuskipa sorry ndaweka kuku chimbopinda muekera box gezi ndakutonzwa ekera akutonzwa kutsva nokugara ndichati gaga kastori kangu kuekera ndokasira kukapedza ndozoedha vanhu because nhasi ndandiri pamarathon anyway right story yangu zvakaitika nezvekudai yandainayo pesa ndiyaticha zvakaitika kuna kwedu manje ka pane mastori ndakamutaura kuti kwedu kumusha kwedu isusu kunoni hakusviki mabhazi aya anenge achinzi anogurira nepakati tinotenda nekwanyika kati auta sei chidauna musha kwedu. That's what we do.
because mabhazi akaguma kufamba kare kare, rodhi dzacho hadzichatoiti kuti mabhazi afambeko, ende futi besides izvo ndiani unofamba achienda kwaGutu Pandawana? Hakuna. So zvakasari zvokuti zvakasingana zvokuti chii, kunozombouya vaya vanonzi ma-student teachers. Saka ma-student teachers vanenge kazhinji kacho vanenge vachibva kumasvingo Bhondirovi, ndo vanenge vachiuswa kwedu. Yeti manje chikoro chaicho hachina kana magetsi, hachina kana mvura chaiyo chavandoenda kana mamungezi, ndo kune madzima vanochera. Saka zvavati vanototuma chii, vanototuma vana kuti vaende kunochera mvura. Mohwisi saka zvakaita kumusha kwedu kwacho nekoko kuvanhu vanopinda chikoro ikoko. Zvoreva futi zvakare kuti zviri kundiirritator guys. Zvoreva chii kuti zvakare chii, huni chaidzo vaitotuma futi vana vanenge vachibva kumba vanonzi uya nehuni. Chibhorani, I remember kuti chibhorani apo tunawo chotovapo pachikoro chepamasema chiya, asi dambudziko riripo chekuti chinogara chakaoma. Handiziva kuti nekuda kwei kuti chibhorani icho chogara chakaoma, chinenge chakatongooma throughout the year. So manje ndandise chaja pafoni pangu. So manje zvakachizoitika ndezvekuti pakuuya kwamaticha tuma-student ticha tumwe tunouya, tumwe twacho tozonzi chidzokerai muita sei mochidzisa pachikoro ipapo, because ticha pane 3. I remember there's a time pakambozara pane 2 ma-teachers, because ma-teachers aya anenge acho anoti akauya akangogara kuti 1 term havachadi kudzokapo, because akutosviki. Unoenda sei kwaGutu ukasuwa Coca-Cola? Unoenda sei kuzhe kwakutoti pamwe mato haya kana chikombi. Zvikombi ndo zvandakambogwa kuti handizofambako, asi zvikombi zvacho zvinouya here and there. Hazvo zvinyatsi kuziva hangu kuda zvakunyatsa kufamba zvichisvikawo kwaZinata, nokuti kwaZinata ndo kwazvinonyanya kugumira kwaZinata kana kuvhunjera, because todarika tozoenda nekwaZinata, todaka paZinata zvanya kuvhunjera. Because last time patakaenda muna 2018 pepe, ndakatosvika ndikaona manesi angabva kwaGutu Pandawana kumameeting. Saka kune zvikomba, kuna mabhazi zvako, hazvina kushata. Ndobva chii maticha zhiya zvatouya zvikaticha, but manje pane pakazouya, pane vamwe vandoziva kuti vakauya akatozoguma atoroora, akauya mukomana akazoma aroro, ndobva vana vake vatoti kurei arikoko kusvika azobva. Ndiye akatomboita headmaster kwemakore iye, although usina kutrena ndofunga kuti unge uri qualified kutekera, but matichas panenge pasitorina, hapatorina matichas anenge ariko. Saka ndo situation andokwanisa kutaura kuti ticha futi anokwanisa kuticha grade 1, 2, 3 and 4 muone class ari yeticha ari kuticha zvese. Then mumwe futi ticha ogona kutichawo grade 5, 6 and 7 ndo matichira anoita ikoko. Handizivi kuti zvakazodini here, but from what I know for sure chikoro chacho hachitoiti ma-students akawanda zvawo, haatodariki maybe 100 anogona kukoniwa kusimuka kusvika 100. Asi mahwiro andoita nekuti kare chikoro ichi ndo chaiva nemukurumbira, pachitonetsa zisingamboiti vanhu vachida kutonodzidza ipapo. As time goes on, vanhu vakatanga kuenda kunana Dungu primary school, ndokutori ma-students akawanda. Vamwe vanoenda kwaChikukutu, vamwe vanoenda konzi kwaMungezi primary school. kwaMungezi hatsana handizivi kuti setup yakamira sei, asi zvazi kuti kwaChikukutu primary school ndokwane secondary futi kunozara vana, then kwaDungu futi kunozara vana. Even vekwedu vamwe vakatozotransfer kubva kumasema kuti vandodzidza kupi kwaDungu primary school. Zvina kushata, tichasei tichiona kuchidzidza. Saka manje zvakazoka gore ndezvekuti pana ticha wakazoya chistudent teacher zvachaizoita manje chaivhunza kavana kuti iwe unogarepi kwakati. Mamwe wacho nevanga kutanga kufamba achiziva kuti ndariri kwakati, wotoenda kumwa ndari nechi vanhu mucommunity. But at the same time pane mustudent uyu akauya manje wanga wasosa wainvestigata kuti kumba kwana ushu kune vasikana vakati variko, kumba kwana ushu kune vasikana. Ndo maonera ndakazviita ini, nekuti ndakazombohwa nechimwe chashangu changu achingoti kuti ticha wakavhunza kuti kumba kwenyu muri vangani, ndo vatataura. Vakati saka ningina ninguripi, ndo vatataura. Vakati saka unouya rini kubva kuchikoro? Vana vadoko kavanotaura tatataura. Tikati saka inini I think personally ndakatanga kuva interested nemunhu iye kuti unenge achindivhunza ndiani, because inani muzivi apa ndaitova kuchikoro because ndopa ndandiri form 6. Saka iye manje because anga ari student teacher anga ane information yekuziva kuti kwananhingi kune musikana ari mustudent ari form 6, tick box rake kuti musikana yakana akauya akatomuona
ndozvakaitika. Then at the same time kune vamwe vasikana vangu vakanaka, kune kwatinoti kuvaSvutu, kwadaireva kuti kunonzi kuvaSvutu, kotongova nevanhu vari veyellow. Tikati vatsvukiwa, vanhu vari koko ndeveyellow guys, vanoitanga maSouth Africans, vanhu vari koko, saka kunotonzi kuvaSvutu, ndo nickname yavakatopiwa. Ukaona uri mutema ka, it means pamwe uri muroora wakatozouya ikokoko but ari mutema, but madzinza ikokoka ese maSvutu, vanotonzi maSvutu, kureva kuti kind of like kuti masoto sort of ndo maitiro avanoita ivo. Saka mapurazi ese vanhu vari kokokoko kunonzi kuvaSvutu. Saka kuvaSvutu uku manje definitely ukanzwa kuti mufesi wako anenge atapirwa nebhebhi rekumaSvutu, ziva kuti munhu wainda chii chauchakombita nacho ipapo kana wakunzi vanhu vekumaSvutu, because tiri kutaura nevanhu vakutanga maSouth Africans ka, ndo vatiri kutaura nezvavo, kangori kaarea kakadero. Vanhu veikoko vakanaka veduwe, kwete kumboti chii, handina jealousy, kana munhu wakanaka wakanaka, vanhu vekumaSvutu vakanaka, kunaka kwakutoinda apa gayai kuti kumapurazi ka, kuri kumapurazi ukuku zuva rinenge richingenga richikupisai, asi ivo nyangwe zuva rikangenga sei, sikini yavo iyi inoramba iri yeyelo, nyangwe zvikaita sei vakatsvuka kuti pirivirikoho ndozvavari. Then vadero manje in terms tati kunaka chete ka, tokutsvuka futi kwako, toti vamwe vacho vari koko vangu vari a little bit futi educated zvavo kumaSvutu koko, vamwe vacho vari mazimota ekuvaSvutu, then vamwe vacho futi vangu vari mashopu, ndo kwataitoenda isi kundotenga kuvaSvutu. Kutozi ukanzi kwakati koda kana kuti siteri kao chakati fasta, vanhu vanoenda kumaSvutu kundotenga, ndo kwati closest chi mashops. Saka waitozoti isu tobva kwedu kumaCoca-Cola uko, waindopinda uchinoita assimilate here kana kuti chiikokoko kumaSvutu. Saka pane chimwe chibhebhi chaivako futi kumaSvutu, veduwe musikana wanga akanaka iye, asi ndasingazvizivi. Then kwasa the third one manje, ini ndazviisa muequation because ndakanga ndatapirwa nemufesi asi ndasingamuzivi, pandaingohwa hwangu kuti anenge achikubvunzai, saka kwari sei, chikuti anotondibvunza, sikati chii, saka ndakanga ndava interested, ndida kuziva kuti ari kuti chii, asi ndasingamuzivi, ndochokwadi ndasingamuzivi. Ndokubva manje pazoita dhirama rekuti unenge ticha vanenge vakazodanana nemumwe musikana, handiti kunoti kuvaSvutu, kwasa rimwe ranga rakatange opposite direction, sisiri kuvaSvutu manje, asi rine vanhuvo vaingotonge mapurazi angori right. Kumapurazi uku kwaiva nechi mapurazi emabhuramani, kana uda mabhuramani, mombe dzemabhuramani waindawo divi iroro, ndo department raiko. Saka kwedu kune madepartment, isusu tekwedu taiva tiri dii rekuzasi uko, hamene kuti kwainzi kuchii kwedu ikokoko kweduko, kwenda hamene kuti kunonzi kuchiko koko, asi azoti kuna maSvutu, kune ava kumabhuramani vari kokoko kumabhuramani. Mai mwana vekwamabhuramani kuya vanenge vachiita futi, vamwe vacho vanditanga senge vaneka irrigation, ndokwandaireva futi kukata kusaidi kwevanhu, vandaireva kuti tikamboenda kumashoni kana vata munda mevanhu, ndo department raibva iroro. Mai mwana bva ndatanga kunzwa inzwai guys, apa asana muziya mufesi uyu, zvakaitika nezvekuti ndatanga kunzwa nyaya chinzi kune musikana akauya achiona ticha, vanenge vachitaura nyaya yaka, ndichingotaura hangu ndichingonzwa hangu, ndakatokwadziwa ndisingamuzivi ticha wacho futi. Zvikanzi kune musikana akauya achiona ticha, kwaigona ticha zvazvaita sei, zvikanzi musikana uyu wakauya nemabarwe, because zvichireva kuti ticha ava ka munguva yezhesha havasi kurima, ende zvaizorwadza nezvokuti ticha ava vaita chi attachment yavo kwegore, saka gore tinenge tinavo ticha iva vaya. Mai mwana zvikanzi vakauya vakapohwa mabarwe nemusikana akabva pakati, asi manje zvaiitwa nezvokuti kwainzi mai vemusikana ndo vari kuita zvokupusha musikana kuti inda nemabarwe pakati, inda nomudana, inoita sei. Saka anzi akauya namai vake vakata kuvigirai mabarwe, anogona namai vake kundovigira mabarwe nedakwei pachikoro ipapo. Tikati saka ndiani anga aripo, zvikanzi tatitori mukilasi pavauya nemusikana iyeye nemabarwe nechisaka chemabarwe nenyimo zvichinzi takuvigirai zhesha. Zvikanzi bva watotanga kuti hanzi mozouya muita sei, mozorya futi zhesha kumba tokubikirai. Vanotaura kuti vanoda kubikira ticha ava, totarisa kuti tikati purazi ravo rimbori kupi, zvikanzi purazi ravo unotodarika nekwananenge vakomana, ndikafunga kuti saka uyu kana da kundobikirwa mabarwe kumba kwana mai vaekera unenge watimba, zvokwana ndikureva nema, unenge watimba ka. Even akandobikirwa kuya achibva ikoko unodzoka futi paanozokomba unenge kuti washara, nekuti pane mufambo paakandiudza distance iyoyo ka. Ndikati saka ivo vati chii, zvikanzi vati ndiri kuuya, ende ndikati alright iripo.
Memwana weekend yapera iya ashanzi yangu yotondiudza paya ichitotaura ichoti ticha vanhu vakatozoenda nekuti vaitotaura nyaya yachoti iwe ndakauya ndikakuona kubva kwenyu nemusikahwa iwe wakati wakadai zvokumapurazi zviya iwe da kutokurira kuna nhiki vanhu ava vakatangawo kuchitaura kuti tichawo takavaona vachisesedzana nemusikana iyeye mumabarwe guys ndakamira pamberi kati ticha vakutopinda mumabarwe nemusikana uyu tikati musikana wacho akanyanyoita sezvikanzi musikana wacho unenge utotonzi unonzi mai nhiki here saka vanhu vanga kuti iwe tichada kutirova vana vakutanga kufumura manje tichada kutotirova asi iwe wani takavaona vachipinda mumabarwe nani nemusikana wabva vakaenda kumba kwavo vana manje vari kuzvitaura indikuziwa apa ticha ndakambova kuti vaindibvunza kumapurazi kangu ndio kumapurazi hakuna vakomana vanoti chiyo saka ukatozonzwa mwani nani anenge ari kunzi aita chicertificate unonzwa kutofara kuti I think nda-upgrade unenge wabva muchifudza mombe wa-upgrade kuenda kuchicertificate nyange wasina kana kugraduate apa utozivi kuti unopasa utoaseswa here hautozvizivi futi izvozvo maimwana apa pandakambowana kuti andozizwa kunonzi dzimwe nguva wanzi akuri kuita zvishatime kana kuti mungezi wakazara kana kuti tashaya kuti mota touya sei ikokoko saka vanogona kutadza kana kuti vakuzova asesa because vanenge vakavharirwa nerwisi ndo zvinoitika kazhinji kana vaya kwedu saka vanenge vakutoita arrangement yekuti maybe voita nemastudents ambe kuti vanoita sei because vanenge vakoniwa kunoasesa tichavaya saka ngwe tichavakasina musikahwa kuchikoro vanogona kusachanyatso kuzvihwa because hakuna mafoni hakuna unovafonera chimhangara unomhangara kuti chi ikoko ameno kunonzi kuti ikoko hatitozi kuti kunonzi kumachakuvhu kwa kuti chii chaiko pakati pechakasara ndo paunenge uri ikoko unono kumhangarira ndiani saka waita zvaanoda mwana imi inasana muona mufesi uyu inini I couldn't wait kuti ndiende kusvondo ndobva ndafunza tikati saka mukomana anopinda chechi yei zvikanzi mwangu anomboya kuroma izvo kuya kuroma kwaaita kuya kuchechi kusvondo waitowira pakuti kutoti kuchechi ndenda kuti achakisaradi kwedi sinoti kusvondo waiwira mumagange medu imomo nemuyekera nemazingizi because magange mukange anenge achipinda katiri musvondo kudai isusu chechi yedu yataipinda pedu pamasimba paiwanza kupindirwa roma kune kana singareshi dhachi futi kana singareshi inenge yaipindirwapo then ine imwe futi so yaipindirwa ipapo hwisiri yaipindirwapo here ndowanzozo I think Roma nemahwisiri nemaikira vaipindwa mumwe nemumwe vaitwa nemaklasi avo asi isusu maroma taatikapuwa klasi yange yakatishate haisi kuti ndio vanga vakachuza here kana kuti chi ivo vananzivi asi klasi yedu yava nemazingizi yava nemagange mukange yaiva nemondo dzadza dzemuyekera muya kudai so kuti unoita zvekutoti uchotochidhirisa ndokuti chiyekera ipo akatsemuka madziro ese ndo mamuri musvondo medu imomo nechiyekera chedu chiauta chedu changa chakangogadzirwa chingogara imomo dzimwe nguva cheya chanenge aikasipo dzimwe nguva kana kii yacho inogona kushayikwa kunzi vakaenda nekindiani toitira pasi pemuti hwa nekuyekera nekurohwa nemajekecha tiripo pasi pemuti ipapo maimwana ndo kusvondo kwedu ikoko apa tinenge tiri kana kuti 4 mukati mesvondo futuma chemumo indofungwa tisaka kana vachiva kusvondo tichava vari kuye because dzimwe nguva hakunyatsa kunakidza kakusvondo kwachoni kune nguva kangozara have vanambuya vaiva ndo vanenge vachekera hakuna nambuya kwedu kuna nambuya vanozozva kuti ava ndo vanambuya vesvondo ini vanga vasingachakwanisi kuenda kusvondo because vanga vasina rimwe gumbo vanga vakabiswa rimwe gumbo because vakaita problem yeshuga saka vanga vasingakwanisi kuita sei kuenda kusvondo ende futi papasina futi mota yacho kuti vanzi vanodhiraivha vachienda kunopinda kusvondo saka manje indofungwa kuti saka tichava katondopinda nekuti ndisati ndapedza ipapo musvondo medu futi maiva nemumwe minzwa saka ndambosarugareka maiva nemumwe muti dzaipinda nemuklasi kudai saka muti dzedza dzaipinda nemuklasi kudai soka maitova neminzwa yaitopinda nemuklasi kudai kutopinda nekera nemiti iyoyo saka tinenge takangovhangana tirimo mukati mesvondo medu imomo maimwana saka ndio zvatikamba ndafunga kuti saka vachiuya ikoko ari kuvingei ndaenda kunotsvaga zvese aiwa kunotsvaga zvese ndo kusvondo kwedu handinongowato guys chisarati chese chekuti ndakambenge ndiri kubhori chinopera kuti wachinja sikini yaita mabraid 2 weeks unenge washanduka ndo zvakukashatira kumusha 2 weeks nei Mapuna, how are you? I miss you too. Saka 2 weeks chi unenge 2 weeks dzakatowandisa unenge watoti ndivara gaya apa uri kukombita nemusvutu iwewo manje sikini yako yadai ende singenini yangu haitani 1 week
ndoenda skin yangu inenge yatodai 1 week chaichai moto unotindivadza moziva here ifungai kuti makuseni ndiri kumuka uri kumuka uchingwisa mabori uenda kunobadza tii chekutanga uchimuka uri kundobadza moto kuti uise magaroni emvura pamoto garoni rira utombozi kuti mvura waisa ndei but ndo custom inonzi chikaucha yachoni yedu kana kuti chitori chicustom chatinoita chekuti uchingomuka chekutanga munobvisa madota musati mamboita chinhu kubvisa madota nekuvesa moto waisa moto wototora garoni ringoiswa pachitini ichocho chegaroni chacho waisa ipapo hatizivi kuti tichashandei mvura iyoyo angouya kana akada kugeza kumeso nemvura iyoyo ndikoko iwo chako kungoti ati unotora imwe mvura wowedzera togara kungozara mvura iyoyo I don't know why ndo zvakakura zviriko up to now nyangwe ndikaenda garoni tinongochoisa is automatic ndichisa mvura pasitovu ndoisa mvura iyoyo tanga kutodziya iripo zvekuti chashandei hatizivi saka manje wasviba nekera yako iyaiya nekuputisa moto masikati uchabika futi sadza masikati itikombauzari kweti kunoryiwa sadza kwete zvokuda kutoekera ende rinotofanira kutokubvurwa sadza rero unofanira kutoribika usiku futi mugorya futi sadza saka i3 times kai 3 times uchikangwa sikini musata zvokusekemi 3 times uchikangwa sikini yako apa wapedza kudaro unenge uri muzuva hauna kana chifeni chinoti fefefefefe uri kutongounda kutevedzera madziro nekera nemubvuri yezvimbereko ndozvaunenge uchase chaunenge uchiekera mai mwana uchitevedzana nadzo hazvina kushata waenda kuya apa una kana dhirezi rakanaka wotasa kuvasvutu vanoramba live yechisaladi handikati hawa hazvina kushata saka mfeso yanenge akazowoti sai vakazodzoka bva ndofunga wanzwa kuti ari kuya iri kusvondo ndikati akuenda kusvondo gaizi musiwo ndakanotsvaga kuti hakuna here siketi iri nani yekuti ndikwanise kunya ndakapfeka nechitoputopu chiri nani izvo ndaipfekera ticha ena ambori kureva nema ndakatovapfekera ticha ivavo ndo vandakapfekera musiwo ndobva ndanozvitaisa kuti ndikwanisa kuwana ambi here kana kuti idzo dzoponzi mozamaponza here mozamaponza here mai vangu vaizvodawo kutiwo ndinge ndichiluka but maybe inini wachoni personally maybe zvasiri mandiri but I don't know saka vaizonotenderawo zvezvo zviuyu zvimwe zvimafuta zvezvo kanzi ponzi zvezvo but chekuti ukanokora inenge iri yepingi wainokora kudai wotoita sekutoti todekere yekuti dzimwe nguva vasatongwara inofufunyukira mumaoko wodaiwo so paitinoizora iyoyo type uyu yenhikirikini yeduka zvainoita manje mandikudzei tipi iyo that what type kira iyo amiri kana ichiripo gezi ataizora kumese kuti unosara kwati akakucheneruka kuti wapoda iyoyo saka waiti ukaizora haipenyi saka but paunoizora pepe unosara uchifufunyuka something saka unozoti paunozora unofana kudai kurova kwese ukukukuku vanishing cream iyoyo saka yegere iriko gezi vanishing cream yangu ndakandoitsvaga ndikanokokota nezvimwe zvigaba zvanda ndakapuwa zvezvo yakupi ndaenda kuchikoro ndikanokokotedza ndokubva ndazora vanishing cream yangu apapa ukaita mistake unosara nazvo zvifufu chete ufufu hunenge hwakazara senge umu ndoma yaizara umu saka waizofana kurova uchidaiwo so kana wapedza kuekera worova zvekuzoti malipiglos neekera ini ndandazviwana kuchikoro saka ndandine zvimwe zvandani nazvo zvaingopenya nepaiwe ndoisa apa mind you guys malips angu ini ndakatozvarwa akaita dark saka ndaizviziva kuti ndozvaari manje kuti mbozi ndaisekwa kuchikoro chidzo nemalips akaita dark saka ndanda kuzviziva kuti miromo yangu yakaita kunge mitema chakatsvaga tinopenya ndokuzora vaseline memwana uku manje kutsiya uku ndakadzidziswa kuchikoro taipisa ndandi kwakusina eyeliner taipisa ndandi isu nekendri tiri kuchikoro todai ozhiyazhiya toisa eyeliner nendandi taisa eyeliner nendandi manje zvataizotanga kutanga ndaitanga ndaisa vaseline ndakadzidziswa kuchikoro ndaisa vaseline ndoisa eyeliner nendandi ndodzikama kudaiwo so tsiye manje ndadzikama ndotora chiteokomo ndodzitevedza dzakadaiwo so kutevedza kautsiye ndotevedza futi rimwe divi ndo zvananga ndakaita pandakaenda kusvondo ikoko I can imagine guys. Vaseline yangu iri kuri ende ndatombozviita izvozvi guys ndatomboona kuti zvobuda sei ndoisai kudaiwo ndakatevedzera mutseme oh my Jesus ndozvana ndakaita ndobati taenda kupi
kusvondo apa I think pataitenda kusvondo taizofamba nezvimwe zvitauro zvokuti unozopukuta makumbo makusvika makusvika masvondo nomari taizopukuta takutonzwa ngoma tainyanzonzizwa takubira muchikova saka vanhu vaitanga kana kutomanya kutoti tasvika tanonoka asi ipapo manje pakuinda hakuna unomirira munhu munobatana kumberi saka manje taizoti tasvika pauyu pachibhorani chaita ndokuudza kuti unonga kutoona kuti makilasi ayayo saka zvatoita manje kuti vanotanga ndichipukuta makumbo chipukuta apa munenge muchipukutirana vanhu 15 vanenge vari mukilasi chipukuta gumbo taisiningirinigadzira kumeso vedu endakapukuta gumbo musiona ndakapfeka chimwe chisiketi changu sochekera chaiva chechi 2 piece futi chikana singakanganisi iya 2 piece dzainzi kana une bhachi racho rekrimbiringi siketi ndeyekrimbiringi ndakakura ndine yangu soho yandakasonerwa ndiri grade 5 siketi iyoyo yakandichengeta kusvika ndasvika form 6 kusvika ndapedza form 6 kusvika ndatenga parallel teaching siketi iyoyo ndo yandakagara nayo yaiva yekera iyoyo inonzi ndiko zita racho nekoshitumu yacho iyoyo 2 piece yangu yaiva yemeruni asi ndasingadi bhachi racho nekuti raiva nemaribhoni saka bhachi iro rakangosvika pakungochembera risina kana kumbopfekwa ndakarivenga zisingamboiti ndaipfeka siketi chete ndoyandaipfeka ndatora siketi yangu iyaiya ndo yandakakiya musi iyoyo maimwana nekabhodhi top kanga rikebhleki kangu kaikadai kudza kuti ndandatengerwa special miti namai vangu vaenda kwamupedza nhamo ndobva wanditengera chibhodhi top changu chechiya ndochanda ndinacho chaiva nemaruva umo chibhodhi top changu chakagara ichocho ndobva ndainda ndakaponza maimwana ndakarova vaserini ichipenya pamuromo tsiye dzangu dzichipenya ndobva ndaenda kusvondo ticha yaye vanga variko chaiva vakagadzirirawo chaivawo ndakasvika vanga vakarova jini ravo nemateki avo jini nemateki zvaishamisa kunzi mukomana wakapfeka jini nemateki yo people I tell you zvinhu zvekuti wangakapenga makore yoyo jini nemateki rake rakapfeka jini apa rikazita mbudu rinenge ratoita times 3 bekani rikanzi raita mbudu pese apa raita mbudu zvese nesurogo daisaka kuti anga nembudu ngani zvakaoma kani zvakaoma chinhu chandasingafarira I think ndemamwe masheti akambopinda yaitangira nezimuromo reshumba nekuti munhu wese aingova nawo nemazisheti akangoti akundivhara munhu wese aiva nawo but manje ticha nabva kuharare neava vari kubva kuchirungurungu difference yacho yaioneka kuti aiwa imi tagara nemi chimboti aisit down vakabva kumagetsi ava tiri kuvaona even skin yavo yairatidza even though ticha ava vanga vari zvavo kumusha uko but vairatidza kuti he's a teacher guys pandakavaona let me tell you vanga vakagara vakadai so pakona vari 1 vachitamba nezvimwe zvana zvanga zviripo pasaidi vakapfeka sinika ravo iro harisi sinika regai nditi mateki nekuti ndianoita kunge chibhumu chakata akaita kunga ari kukwira achidzika ndo vanga vanawo iwayo ane mitsara nejini ravo reblue rine mbudu kudai nesheti yavo yaiva nemacheki mabhokisi kudai vakagara zvavo varipo pakona ndobva wanditi injipinda musvondo indivona vati takabarira tikati uya chiti inchiti impression ndo yakazozoti pandavati nedziye dzangu dzaiti ivo ini pandavati ndakati ticha vakapenga ticha vakachena sikamboiti ticha vanenge vari raiti ava vakatondiwira kusvondo ivo vachinditi I don't know kuti vakafila chii kudai tsiye dzangu dzaipenya idzodzo dzakavaita kuti vatize nekuti pamwe dzakazonyanya kupenya vedu handizozvi tichandazopoona futi tichaverera manje guys gayai kuti ndaitaekera vhiki rese ndichigadzira kuti ndichange ndakachena ndaenda kusvondo kege ndadasita ndigombukira ndausvondo guys wakamboteereka kuti nyange ukazwa kuti ndikunzwa sorry to say this but takuti abve kuti sirokazi dzikungoona kunyazoti panapa kandofunga ndakarohwa nejepo guys I cannot even move paiyoyo stage ndeyandaiti nyange ndikahwa kuti makumbo angu haagoni kufamba ndichashungirira ndichiinda kusvondo ndofanira kuti kuinda because if I miss this teacher ndihose kuti anzi anogara achiinda kumasvingo ndokubva kwavo saka ndikasavaona apa ndichagovaonerepi hatichafuna kwandovanona Monday to Friday handinjiko saka ndoindepi kunokwa ndovaonera hazviiti chirege ndise ndiinde ndakati ndinoinda zvangu ndichidzwa ndichicheka kunzi kwi ndaro period ndichiinda maimwana ndikati ndinoinda
ndokuona ticha ndokutondowaona ticha ivapo ticha vozai hoti vakati vanhu vari kuuya kuchiundo ndikati kana ticha ndovaindira chete ndinoshinyira ndichiinda handimbodi kuti vanhu ndaishinyira ndichiinda musi iwoyo nekuti ndaida kuvaona ndobva ndasvika paipai guys ticha vaiva tabuda musvondo guys let me tell you zvakaita ticha vaiva vakabuda svondo isati yapera ticha vakabuda svondo isati yapera ndobva ndafunga kuti vamwe vakuenda kutoireti ticha vakabuda svondo isati yapera ticha vangadzoka ticha vangadzoki tiri musvondo miyakira edu mabhenji ayaka anenge aka because vakadzi havasangani nevarume vanonzi varume kwavoku vakadzi kwavoku saka manje ticha vabuda guys chaiva ndiona vachiti pesi pesi vakuchita sekutoti vari kutenda ndichinoenda kubhetiri munindipi kwamunoenda nimi tabuda kubva kwese kuti kumabraziko tichiuya kuno kuzoti kugonai ticha vakabuda musvondo guys ticha ndokutanga kufamba achinda nejini ravo neekira yavo nehembe yavo yemutsara nemate atitozokutonga tozobvisa mateka awo ekati vanga pfeka masiripazi papa atitozivi asi ndareva nhema pavanga vari musvondo chakaita kuti vabude ndabva ndatoziva vakabuda papauya imwe mota yakauya musi iwoyo asi mota iyi handizozi kuti yanga iri hama yavo ikati yani saka mota iyi ndiyo yakaita kuti vabude musvondo ndobva havana kutozombodzoka musvondo muyamira vamwe vakati kudaya vanhu vekumabasa kwavo vanga vauya saka ndo vaita kuti vabude nekuti vaimbonzanzi vaifanira kuva asesa havana kuasa gai mbita ndichimwira mvura ticha vakabuda musvondo guys gai ndimwire chidhiringi ticha vakabuda musvondo havana kudzoka muyai ndimwe dhiringi vakabuda zvavo vakabuda aizi pakauya mota yaiva imwe guru mota yacho saka handizoti rangarirani zvaro bati ndobva totanga kutoita zvavaitiita ndanda kuda kuri vanhu mauti vaikwiza sekudai shuwawo zvati mumwe musi yendanda kutoisanganisa bhozi ndakazovaona mumwe musi havana kuya kusvondo ai musi uyo ndakaita kunge ndichachema guys aimiti uyu ndakaita kunge ndichachema because uyu musi uyo vanga vabuda musvondo havana kuzodzoka handakana kutokwasa kuti mhoroi kana kungoti regai ndingoti chishanu chiri sei kana vakainda guys ndokubva ndaenda kumba chaiva kana kuzonzwa kuti vakazondibvunza nezvangu here handa kuzombozvirwa ndobva futi ndazoenda kusvondo saka kusvondo kweisusaidi zvazviri compulsory kuti kusvondo kunotoendwa every day every sunday unofanira kuenda kusvondo usingadi uchida so now zvakazoitika zvekuti mumwe musi titori musvondo muya tichaya pana kuti vauya kusvondo guys I thought kuti tichaya kusvondo havana kuya kusvondo ticha ndanda kuda kutomikisa ndakavaona ticha vachiinda ukuthi svondo waiti divi ndiro ndaita kuti kune minzwa yaipinda nemukilasi rimwe divi ndiro unokwasa kuona zvekuitika paassembly uyezve uchitoona vanhu vachisvika pasvondo vachifamba vamwe vachienda kwanoenda ndobva ndakaona vachitofamba vachiita kudai ndakaita sei ndichachema ndichivaona guys tichaivo vakafamba vachiinda vaitoenda ndofunga vaitoenda kupurazi kwani kwemusikana yavo kuvabikira mabarwe ndofunga ndokuvaitoenda zvavo but ndakangogwadzwa ndobva ndafira mukati memwana dadero zvapira mumwe musi ndobva tasinda futi kusvondo ndobva tadhumana navo but havana kuya kusvondo vaitotaura nemumwe musikana wavo wokuti wokumasvutu little did I know kuti nemusikana wekumasvutu vanoita sei vanenge vanotoita zvekutotamba vese zvekutodero memwana zvekutoinda unotofanira kutonzwa chigodo chiti kwi ndozvandikura kuti ndomatambiro avaiita ndobva vatanga kutamba vese chikudo vachitanga vachidzingirana vachibvunzana kuti niki uri kupi ndobva musikana yaenda kunomunokera actually akaita zvekutonomunokera anzi iwe achimudana nezita rake unfortunately ndakanga zita kuti ainzani zvake but akamudana nezita rake anga akatovata chuti ndakavata vatoti ndiperekedze ndine kumashopu izvozvi ndobva vatoperekedza vachitaura ise ini ndakaita kunge ndisipo guys vaitamba nemusikana vachiwirana vachasebva vatanga kutovhunzana kuti ko iwewe ndakahwati wakazoenda kungirini wahwiti shamwari wakadii kuya zurochi kuzotora parafini because parafini waiti uchavazotora ndafunga kuchaya zuro hauna kuuya ende ndakahwati mheno dzauri kudzingirisa kumusoro uku guys dzose takadzinzwa musiwo dzevasikana vake vaifambidzana navo vatanga kuti haiwe shamwari bhebhi riya rakatondiramba ndaitorida unohwa sei iwe nekirashi nemunhu ipapo isingaiti vatanga kuti bhebhi riya haiwa kana shamwari akandiramba ndaitomuda achitaura izvo zvikanzi koningi vakataurana kusvika vasvika kusvondo ndakasara sure kana ndakambosara sureka musiwo ndakambasara sure chaiko kuti inangu indai isitosara sure vanzi achakuda kunogura nepapa tikati indai nditosangana mberi ndobva ndati kune vanhu vekumba kwedu vatatinawo tikati ngatitorei isho tikati yedu isusu tega iyo ngavaende neyavo vega zvaitonyangadza uchihwa achitaura kuti hanzi ningi dai muda achindiramba but iyo ndichamuhwina
guys unowase iwo chidoko hori chako chikutoti pamwe iye achandikanda shoko ana utikanda kataenda zvitu takanotenga mabhisikitsi tatoda kuti ndokababa kana asingaresvika unenge une 2 cents dzekuti unenge uchingoti chi unenge unengirikini une uyu unenge une 2 cents yekuti unoti ndoda kutenga mabubblegum izvo inhema haundina chaunoda kumbotenga pamwe unoto chekare kare vakuti ukangoenda nekunhingirini kwacho kwauda unotenga ikoko pamwe haitombokwani futi kana chibhisikiti kana chiswiti haikwani kana izvozvo zvezva zvimachiko zvitekotoko zvezva zvimago zvitukutuku zviko zvihwitsi zvitokotoko isitoti zvihwitsi kwedu zvihwitsi izvezvo saka definitely ndo zvaingofambira vanhu zvihwitsi kunzi uina kwanhingirini kwenzi kwamakuni actually uina kwamakuni kunotenga zvihwitsi handiti nazvakakafambira kangosvika tikangonomira pakaunda vanhu ungoonawo vamwe vanhu vakagara pasi pemuzezere pachi wodaikira motoenda rekwera tinenge tangotenderera for nothing for no reason ndozvataingoda kuiteko asi pakasvika time kunzi ukangokwa kuti waenda kwamakuni wairohwa wanzi waenda kwamakuni ongochinoita ikoko ngwane mari yekunotenga watumwa nani kunzira kwangu ndikwamakuni waenda kunoitechi waindira ikoko ungakutonzi waenda nani ikoko guys takatoenda kwamakuni nekuda kwaticha ivavo guys takazonosangana navo vakushopikwani kwemusikana vakutanga kuti kana kutaura neni guys kana kutaura neni ndobva futi zvakazoitika mumwe musi taenda kunobayisa vana kwazinata ndo kiriniki yedu isusu saka chasvanzi changu chandaenda kunobayisa makore iwayo yanga ari upi wacho aiva uyu second from last ndiye wandaifanira kunobayisa because aizonobayiwa dze5 years dziya saka kwese kumakiriniki zvese ndindaenda kumubayisa baba vangu vaiti nandindi mai vangu vainatsa kudza nandindi oripo saka da kuti ndinde kupi ndoti kukuzvarira zvanzi ndoti futi kuinda kunokubayisira inda unobayisa guys kubva kumapurazi kwedu kusvika kwazinataka panofambwa ndikurivera nhema panofambwa saka chigara kuti unenge wakabereka mwana kubva kwedu kumapurazi kusvika kwedu hawafambika vana unofamba sei saka waimubereka kana kusapa mafudzi apapa saka idza pamafudzi kana kubereka ndo zviviri zvandaikwanisa kuita inini bhozi wanga ane 5 years ko saka vaifanira kunobayiwa jekiseni re5 years ipapo nemamwe majekiseni ainzi vana ngavave vabayiwe saka ndindainda naye kwainongofamba zvitsamba nevaya vanofamba vachidanidzira kwedu kuti kunenge kusina mafoni anosvikaka saka kwafamba vanhu vachidanidzira kunzi kwanzi muyekera vanhu vofamba vachitaura kwese kuti kwanzi muye muita sei munhangirani mubayise vana musi wakati saka kwaitotumwa munhu iye unofamba achinoudza vanhu kumapurazi kwese kwese kudivi kwedu utoripo munhu anotomirira izvozvo achifambisa information saka manje zvakazoitika izvokuti tainda kuya mai mwana zvakaoma zvakangoitika ipapo tainda pepe tiri kutofamba pane queue ndikatimbetosvika hedu pamashops pane nemumwe anga aripo anga andiperekedza kupa kuti ngati andetosvika kupi kunhingirikiri kumashops timbongotendererawo pamashops takamirira kuti vana mbuya nesi vauye kwetoti vana mbuya nesi tikati vana mbuya nesi vacho vauya mazuva ekwaino kwavana vanonzi mai majoni kana sikarezvi nesi up to now ndo nesi vane mukurumbira kwedu vamwe vanogona kunge vakazouya asi vanonzi mbuya majoni vakaita mukurumbira usingaite kutoti ndo vaingoswara kuti mbuya majoni ndo nesi ndo vakanyatsa kupinda time dzedza vana nesi vachishamisira sikana mbuya majoni vaya ndo takatosvika futi varipo wangu watoti kurezva asi I think vakazoritaya ndobva ndobva tatoti ngatigurire nepachikoro todii tinobuda taa kumashops saka panotonzi pane pazinata clinic kweta zinata chikoro kweta zinata shops saka zvese zviri panzvimbo imwe chete saka kuti tibve kukiriniki taifanira kugurira nepachikoro asi kuti gurira nepachikoro pane chimwe chipani chiripo ndopane chibhoho ndotsogwa mvura nevana vechikoro ndo zvakaitika todarika nepachikoro paipa toenda nepi toenda pamashops asi paikira pepa ndo pafuti pane dzimba dzematicha ndo zvakare futi panopindwa futi svondo yandaikudzai kuti ye musi wa25 yega yega vanhu vese tinoenda kusvondo zvokutoti zvini ndikaenda kumba kwedu ndikati anda kusvondo ndo patinoenda kunopindira svondo vese vekuvhunjere vekwazinata nevekumasema tose tinopinda svondo ipapo saka itori sipesi yedu yevanhu veroma itoripo ipapo kunewo vane sipesi yavo yevanhu vemapostori zvakangosiyana siyana guys ndiri kufamba chigurira pachine pabani pepe ticha little did I know kuti ticha ava vainda nemastudents avo kunotamba ndofunga bhora musi iwoyo kwazinata ticha vaiva ndakavaona vachigurira vachida kunomwa mvura sipidi yavakarova pavakati tiba vakatanga kugurira vachipinda nemumadhaka nokunditizire chingoni mhurusai guys muzoti chavaka
vakasvika pakubva hatina kana mudzi vatamborosana vaingonditiza vachina nekwavo vachingoni nekwavo asi nekuda kwei asi vakangonditi ba vaida kundomwa mvura yayo ndokubva vabva ndokutaka kupinda nemumadhaka muya mumabani unoziva makaita mubani mune madhaka vachipinda nemo vachiti chovho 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 vachinda tikati ona ndichanhingika tioka zvikanzi indiwo kuti vati ndobva vatitiza mai mwana asazivi nekuda kwei ndobva vaenda kunomira kune zvana zvavo zvangwani ndokuti handini kwakati kwakati ina ndikati hatimbova mhuri usingati vasiye vakadiro ndobva tati sei ndobva tavasiya vakadiro ndobva vanomira kure kwatanga kuti tasa vakamira kure kuti ndobva tabva kuya ndichaita zvangu mavhidhiyo ekumusha don't worry ndichamaita mavhidhiyo ekumusha ndobva tabva kuya pandiri kufunga kuti patinobva kumagrosa ekwazinataka tichabva pepe kumagrosa kwacho unenge uchimbonotengera hautengi kumagrosa mozoti peposi yekumagrosa ekumusha ndechi mie ndichikudzei kana musingazivi peposi yemagrosa ekumusha peposi yemagrosa ekumusha ndeyekuti unenge uchimbofamba uchipinda uchiti ukapindamo wongomira unomira pakaunda hatisati kuti nokuti wai vanhu vachidira kumapurazi unongosvika ngonomira kuti murezve zviri sei mune mabhisikisi here voti apa unenge watasa kuti arimo here kuti hamuna voti voti vokuzoti ndinakati kuti ko hamuna malemoni here unobvunza auri kuona kuti hamuna nekuti chikera zvisherefu zvose zvekumushaka unochiona kuti mabhisikisi aya ndio arimo asi unongoona kuti maekera arimo here malemoni arimo here zvonzi hamuna kuti auright wombomira zvako ende unongoda kuona kuti munhu ari mukati mechitoro mumo ndiani mungomhorisana kana washayiwa kunyanya kwasikanawo zvinenge zvingori mixed. I think it's normal kuti vasikana vanenge vachida kutsvaga kuti nyengomita ikoko kuzvikuira kumagrosa vakomanawo the same thing ndio zvitori normal kumagrosa wobuda woenda mumwe guys hapana chekuti eda kunenge uchingosangana nezvibaba zvichembere zvinenge zviriko zvavazvitenga forya mai mwana inopimwa iyaya ndio zvinenge zviripo wopinda wobuda futi woenda mumwe unotsvaga kuti saka ndekupimwa kwakavhurwa guys unenge utsvaga kuti ndevape vamwe vakavhura vanongotengesa matasingazobvumidzwa here kupinda kana masa asingazopindi taidarikira kana ari mabhawa ndo ataidarikira unosvika pakuenda pachigayo unobvunza kuti muri kugayisa mari mazuva ano vakazoda kungoti sei kungonzi wasvika pamagrosa saka unoita unopinda pese unopapinda saka munokwira kudai kubva pane kutanga munokaunda kuti umutapinda umutapinda kana musina kupinda kuti umutata mupinde here onzi hatina kumupinda onzi hande tinomupinda chauri kungoita kungomupinda wobuda womupinda wobuda ndo purpose yemagrosa ekupi ekumusha unogona kutenda une 50 cents 50 cents yeugo ugodzokera nayo kumba usina chawatenga ndio zvandinoda kuzama kutaura kuti ndo purpose yekumagrosa kuna vasingazivi magrosa ekumusha saka unotozosvika kana kumusoro kusingasviki vanhu because vanhu vanenge vachimbotenderera semweya zvina ipapo pamagrosa. I don't even understand why pane mweya unongotenderera pamagrosa ipapo unogona kupinda mushopu kasikisika ugovhunza chinhu ka7 chausingatombodi futi uchipinda uchibuda mombosvika mombotaura nyaya dzembeu mobuda wodzoka wobuda ndio zvinenge even vanhu pakanzi pane church svondo chaipa inopera vanhu havai hazviiti kuti vanhu vagobuda musvondo vagongoti sitireti vasina kuinda nekwazinatara mashops vanhu vanotoenda neikoko chete munhu akasingati kenduru unonotenga kenduru iroro ndio zvazvinoita kwedu kuti kana waenda kana especially kana kuri kwazinata nzvimbo iyoyo yandikureva kwazinata kwandikureva hakusi kwaiko wanda vanhu mushonga itori location inonzi zinata saka isitenda pepe tatendera ndikati tikaramba tichitenderera panapa kana tichava kwatigona kusvika vainda tikasavaona ndikati kana ngatidzokerei manje zvaizoitika hakuna munhu kana kuti mafesi kana kuti vana vadoko vaiva neinterest yekuti vanonotenderera kupi kumagrosa kunoti kumagrosa kuchipatara kukiriniki ndiani waunoona unotenderera kuekera kuchikiriniki kukiriniki ndiko mishonga kunotongo kuchibaiwa vanhu majekiseni saka ungaenda kundotenderera chiikoko unotonotenderera kupi unonotenderera kumagrosa uchitsvaga zvikomana ikoko nezvisikana ndio purpose yemagrosa actually saka nekutenga zvihwitsi saka takangwara munhu wese anoziva kuti kunotenga zvihwitsi of which uwe unonge uchinotsvaga jecha ndoda unonge uchinotsvaga ndoshuwa chaiyo mai mwana mukati noriva nemewe ndikati kana tikaramba tiri kuno kuti kana vasingauyi kuno zvokwadi vanogona kutodzokera kumasema ndobva tati ngatidzokerei guys tichidzokera kudai so kuna tichava kutotora nemhururani yavo dzese vakutanga kutofamba kutodzokera kudai vose takatambira kuti isikakasa unobayirwa vana ava pamwe tichava vachati nonokika vati nonokika pamwe tichagona kubatana navo vanenge kudai nevanavo isinobatanawo navo vachatofamba vachigurira vanogurira nepi zhira ndeimwe chete vanoenda nepi hakuna kumwe kwanoenda nako vachadzokera nezhira imwe chete nesu vakatitiza
vakatotitiza ipapo ndo panonatsa kuti vakatitiza nekuti zhira taifana kubva nayo pazinhata todai tobva muchidhasti road iyoyo tasingachatodzokeri nekumagrosa saka vakadzi vatati navo vanga vechikuru vaiti hatidi zvekumagrosa saka vana basa rako isusu zera redu ndo raida zvekumagrosa vakabva varamba kuenda kumagrosa kuyakaya ngatange tano experience tozodzoka ndokubva tichavaiva manje chizhira chataifana kubatana nacho isu chichibva nekukliniki uko tozonobatana kure taifana kunobatana todhumana pamaradzoni pepe tainogumana tabatana pepe tozochitora futi same dusty road rinoinda kudai richiita sekuti rikudzokera richinokwira neuko kwandoreva kuya handiti imwe zhira nenge dai chinodzika nekuvhunjere isusu hatizoendi kuvhunjere taakudzoka bheki manje kudai ndo zvataita saka taifana kubatana navo nekuti vanga vari vekwedu tichavaiva hata kuvaona kuti vaenda nepi takakutoona kuti pesi nevana kuti pane kuti vatimirire padi kungotimirira tozongobatana navo pamwe chete tichavakwa kutoenda kuti ticha why ticha why nekuti taitozoanza kuwana time yekunyatsa kutaura tese zvakanaka nekuti paiva nemufamba adokureva nemama hakuna imwe way out yavaizombofamba nayo there is hapana nyange zvikanzi miracle ipi nyange zvikanzi nerusero irworworwo waitofanira kukudhiraivha through that road ivo pataizoita separation navo vaizonoita separation taitofura futi nekuzvidhorofia kune kunonzi kuzvidhorofia kweduka vedu taifamba taigona kutonyatsa kupfimbana tikarambana tikadzokerana futi muzhira imomo ndo zvaitokwanisa kuitika vakatitiza tichavaya indikufunga kuti vakomana vandiresa kuti vanditiza nezhira yese tatawana opportunity iyi opportunity huru kwazvo ndatawana pano nekuti taizofamba tabva tese kunoku taito kuzvidhorofia taisvika tese tabva iko taizopinda futi mumapurazi aya kwanani tichipinda kune vanhu vane mari dzavo kumapurazi kwedu guys. I'm not even joking. Kune vanhu vane zvinhu zvavo isu hedu tisisina asi kune vanhu vane zvinhu zvavo vekuti kukanzi kune function vakada kuti inonzi get together road yese inenge yakazara nemabhenzi vanhu vachienda ikoko ndo zvandiri kuzama kutaura kuti kune vanhu vakaita seivavo ndotanga kutaza kuti ende ndo vane more popular vanhu vanenge vane mari dzavo ndo vane more popular futi kuti mapurazi kwaikira nokuti vanenge vachizikanwa kuti vane mari ndafunga kuti tikapfuura kwana mungani ikoko vedu we kunotogadzirwa zhira inotongonzi specifically for them inenge yakaenda neikokoko nekuti dziri dzichikwira nekudzika kudai dzichikwira nekudzika dzichiita kutinhira vanonzwa kuti iri kutinhira inde kwamungani iri kuenda kwaningi tikati kana vagoona mota ikwani inovasenga ichienda ikoko tikati kana vedu we ndakagwadziwa zina mbeti tiande kutiza ndokuita vaitozofanira kutisira isu patinodai nepamwe papurazi tinogurira idu tienda kumba kwedu ndopavaifanira kutisira ivo voenda kumaseva asi vakatitiza zvavo tikati hazvina kushata ndokubva tasara ndobva vana vabaya paipai ndakangodzokerawo ndiri chimumumu ndichingoimagina kuti why teacher why of all the days and problems dzamakapindana nadzo monditiza tasitadhumana kusakana mai vangu kusakana chii guys. That was the best opportunity because mai vangu vangu asipo andakazvipira kuti anhu asindotaura nayenyi kwakunditiza but it's okay zvazvo vadii paipai vainda chinzwa zvakazoitika dhirama pane madhirama tu ekupedzisira nemandapedza stori yangu zvakazoitika nezvekuti vakati tikutsvaga mbudzi because vanga vasuwa munyama ndobva vatanga kutsvaga mbudzi yekutenga vatsvaga mbudzi yekutenga chinzwa yemunhu anga ane mbudzi dzekuti akungonzi munhu anongotengesa mbudzi nhasi kangoti watoti nhasi dambudzi wotoenda pana ningoti da kutengesa mbudzi asi zvezvoitwa kumapurazi zvavanoita manje vanogona kuti ndiri kutengesa mombe ende wati ndiri kutengesa mombe paunoenda kundari pepe unotoudza vanhu potodanzwa kunzi ndingari kutengesa mombe yake saka zvoitika nekuti vanhu pavanobva pandarika vanobva vachiziva kuti baba ningi vari kutengesa mombe saka nyange ukazohwa munhu anonge achasira atsvaga mombe dzokutenga munoudza kuti indai kwaningi ndo zvinoitika momuti indai kwaningi madere kuti indai kwaningika then ndinzwa sekuti nebhonga kutaura madero manje. That's how people get my connections ekuti kwaningi kutengeswa chakati kwaningi kutengeswa chakati ndo zvazviri zvedu kwedu kana kutoti musvondo chaivo chamunogona kutodanzira kutoti ndiri kutengesa chakati kamukahwa munhu unoda kutenga mozomuudza ndo zvazvinoitwa kwedu. Saka pambudzi apa ndakahwa pane pakataurwa zvokuti mbudzi ere hatizi kuti mazuva vangu vane vachitengesawo mbudzi baba vangu ndobva patonzi kwaningi kune mbudzi ndobva patonzi iwe takanzwa kuti chii baba wako wata sei. In fact maticha futi vanogona kutoudza vana vachiti enda munotibvunzira kuti vana baba venyu hakuna here pane kumba kunoti sei vari kutengesa mbudzi tikutsvaga mbudzi
Saka vana apa vanoenda kumba vanotota sei vosvika votaura kuti chani vari kutsvaga chii, vari kutsvaga mbudzi, kana chani vari kuda matomati, kana chani vari kuda murivo. Ndozvazvinoita. Saka zvazvinenge zvakuita manje vanogona kuodha vokupai mari. Ndozvakaitika nani naticha ava. Ticha vanga vari ticha vangu vekunzi tizanani stopa nani navamwe vanga varipo kare vanga vari headmaster. Vanga vari headmaster vaya manje ndobva vaita announcement yekuti ndamunoti kana kune vanhu kutengesa mbudzi ndavatiudzewo toda mbudzi. Saka vaida kushiyana nepakati mbudzi yaya votenga voomesa zvavo nyama yavo. Mbudzi bva yanzi iri kutengeswa kubashironi. Ndio zvakaitika. Mbudzi yanzi iri kutengeswa kubashironi. One or the other way. Vaifana kuya kumba kwedu because hakuna kukwanisa kuenda nembudzi yokwavari. Zvikanzi vanouya vachitotenga kuno mbudzi yacho, vanouya vachitarisa futi muchirugu chembudzi voradzwa kuti iyo ndio mbudzi yacho, vonegotiate vachiona mbudzi pane kuti vanzi iyi ndio mbudzi iyi ningirikini. Ndikati pandakazviwa kuti vari kuya guys, asi ambofara kudero. That day ndakafuma ndakapfeka different regalia. Pamba pedu handitozvikangamwi paiva nemukwere. Unozwa doro mukwevere kana kuti mukwere rerekuti pane traditional thing chekuti kana pana nambuya vaya vakura varipo vanoita training yekuti this time toita doro mukwere kwambuya vanhingi kana vachiri vapenyu papurazi papo because vanenge vachirespecta vanambuya. Kwedu kunoitwa macultural things maactivities akawandisa, saka zvimwe zvinoenda kukangamwa because zvinoitwa zvacho zvakawandisa. Saka manje ndo raivako musi iwoyo guys. Ndakagwadziwa nekuti doro remukwere iroro zvarinoita manje. Imimi ndimune makuya hariitwi zvekunzi keraka ivo vaitozviziva I think kuti kune doro remukwere kwedu. Doro remukwere manje guys riro rakabikwa nezviyo chete, hariswi zvimwe zvinhu, hari zvese zviyo chete. Robva raitwa traditional thing chezvekuti hanzi tiri kuvodana vanozviti vanosvikirwa vacho natozvi kuti ndivanani vachoni vanonzi vanokwanisa kuita transmit mediums dzacho dzokuti season yekunaya vanenge vakuita izvozvo. That's what they do padoro remukwerere. Mukwerere ndizvozvo chaizvo iroro doro remukwerere. Saka normally vanozvita pamba panenge pana mbuya vakura chete vachembere veve ndozvavanoita izvozvo. Ndo vacho vanorespect vachoni vozodana maybe vacho vanoita zvacho zvese zvezvo. Ndo ratikureva doro iroro rekuti mvura inaya. It's a cultural thing. Saka in other words vanenge I think vachiita zvezvokuti season ino yekuti mvura yakuda kunaya they do that iroro. Isusu no kweda titi rukoto toti doro remukwerere ndo riroroyo. Saka vanongorita chete ipapo guys. Ndio musi wangu ane doro remukwerere. Chimira ndikudzei kurwadziwa kwandakaita. Tisu takakuya zviyo izvozvo kubuda mhoni kudai takaita vhiki tichikuiswa zviyo, takaita vhiki guys tichikurisa. Aya mamadhaya munhu akapuwa mugomo ndio watakapuwa. Tatiri about 6 mumwe nemumwe kusvikanzi mugomo wakwapera. Ndasakagona kuya ndakakuya guys, ndakakuya kusvika mugomo wapera kuti taita vhiki tichikuya chete. Masusu takangomamwa asi takanzi pafunction ipapo you are not supposed to be there guys. Vanhu vakauya, kana ndakamboona vanhu vanga vakawanda that day. Ndaivaona apa mozava kuti takabva tanzi mai vangu indai kupi kwedu isusu uenzani rugare kuyekera kwedu hakuna masabhuku. Kumafamu kwedu hatiti zvemasabhuku, kwedu kunoita zvemafani, hatina sabhuku, hatina chief, kwedu toita zvemafamu numbers, saka hatina sabhuku kwedu. Saka negirikini uyu unonzi chizera yoyo mai vangu kwakunochuza dhireni riri kure nekumba. Moza manje zvorwadza ndekuti rakatanga makuseni rikapera zuva rovira guys. Mai vangu vakanochuza dhireni rekuti is very far away from anyone anoti mhoro riya rekuti unochiona kuti havana nhingi ndeyo kwanhingi vakuinda kavo vakadai vanenge vakaita mutsetseka vekwada havajaidzi kwanzi kune function mai havajaidzi vakaita mutsetse kudai uri kubva nekoko uri kubva nekoko rumwe pachita kuti takufuloka vanhu. Mai vangu zvikanzi kuenda kumunda, katikwenda kumunda zvikanzi katikwenda kumunda sei nhasi kune doro remukwerere pano toda kuonawo kuti chii chinoitika. Zvikanzi hazviiti woenda kumunda ikoko chete guys. Takaenda mumunda ndo kunopuhwa ndima hatina kumbuda munda imomo. Takaenda mumunda dhireni rekuti
isi tinoti kumhiri because imba inenge iri kuzasi kudai iwe mune muri kumhiri kure kotoita more than 200 meters kuenda ikoko uchinyatsa kuona kuti avo vanhu ava vakazara vedu ve tiriko kumunda ticha vaiva ndodhera vakadhisaidha kuti toda kutora mbudzi chinzwai manje crash yacho yakaitika vabva vadisaidha kuda kutora mbudzi baba vangu havana kuita sei havana kuinda kumunda inini namai vangu nemumwe mushandi watati naye tisi takaenda kupi mabrothers anga tinga anga atodzokera kuchikoro pazvaiitwa izvozvo ndobva zvanzi saka meaning this is around November meaning kuti mabrothers angu anga asipo anga atori kuchikoro ndobva tati saka baba vachauya zvika baba vanouya kuzoti vari kuita sei vari kumboita zvembudzi bangu kwakutodhirisa infact anditotozwa kuti kana vakatopinda mumanongo akangoya zve 1 minute ndokubva vatovaona kuti vanaekerawo even mukomana baba pese ukati vana nhingiriri ndevavoka vakuya vana ticha vaivai zvanzi kwakuti mai vangu kwakukumusa mukomana ye mumunda svika ndichinda unobatsirana baba wako kuti mushare mbudzi tikati vakomana opportunity yangu yekuti ndione ticha saka ndichavaona kupi ndichavaona kuti ndavharirwa mumunda kuno kumhiri ende havamboondioni havandioni zvachose tavharirwa zvinhu zvangu zvese guys takasakura tikafunga kuti chi mai vangu bva vatanga kutaura vainyatsa kutaura zvepfini vakatanga kutaura zita rake nani stop zvanzi izvi ndofunga kutota sei vakuchuza mbudzi manje zvanzi izvi ndofunga vatombonojaina vanhu vari kuita zvemukwereri zvanzi ndo vari kutoenda kumbakawo vatoenda kumbakawo zvanzi vari kuenda kuchirugu kunenge uchioneka tiri kumhirika kunoonekwa kuti vanhu vaenda kuhozi vanoenda kuchena vanokwana maiguru vangu vaenda kwanda kana vakuenda kumadanga because matanga achona akasiyana nekumba uchazi kuona kuti ava vanhu vatatu vari kuenda kwavo vanhu vatatu vari kuenda ende mbudzi yacho ikachema waiyirwa kuti dziri kuchema kuti yakutorwa manje kana vakakomedza kutora mbudzi vachiita sei ino kana vakaitora mbudzi iyoyo itimidzi pachabuda muno vanenge vatoenda yes vakatora mbudzi vakaenda tirimo pavakatanga kuti tuya vachinda mai vangu ndo pakati katibudawo mumunda ndakagwadziwa kaisi ndakagwadzirwa apa zvavo zvese zvavaiita zvinonzi zvechiko zita ravo refunction yayo vanga vatotanga kutopururudza zvatopururudzwa zvese zvapera vanhu vatobikirwa zvechikaranga zvavo zvatoitwa apa tiri kumunda apa vatoinda vaive mbudzi vavo vatojoina that activity tiri kumunda kaisi ndakarwadziwa ndaida kuona kuti chii chinoitika ipapo pamukwerere pachoni because pane pavanozoenda pamaruware kavo zotanga kuita zvokupira zvavo vachiita izvezvo ndandisipo takazona zvatopera vanhu vakutongotanga ngomwa doro riya nani stop aribhadharweka munenge vanhu vanenge vachimwa madiro ageorgina ndo vanenge vachiita ipapo vombomirira vachitiekera vachiita vachimbocheka kuti yakupenyere inini like I said, I cannot say anything about that because handizvizivi and how they do it I don't know. I wasn't there. Takadzingwa tikaenda kuminda ndokwatanga tiri saka zvekuzoti zuva rovira pepe ukati vanhu vanogarira vanhu vachoni kusvika vaona kuti weather yachinja yakati haina kuchinja saka inini for me ndofira kunge pamwe it was by coincidence kuti mvura iyoyo yakazopenya ndokubva yanaya saka iona kuti zvedu zvatoita zvataitira mukwerere ndo zvavanobhelievha in saka I don't know kuti vacho vanozviita izvozvo how do they do it I don't know I wasn't there takanzi ndaya kuminda kumiri ndakagwadziwa zvangu ndakagwadziwa zvangu ndokubva ndadzoka kuya kumba mai vangu andakambotara navo ndakotara navo vakabhurudza mhene yangu vakabhurudza shiri yangu vakabhurudza shiri yangu yemateke nemajina nembudu ine mshuwa ndofunga pakatoya tofunga toti pamwe chiro ndichatomuonawo izvo kana tanokandwa kumunda kure uko tazodzoka paya zvikanzi mai mwana vaita kutarisa kudai usuri chicho zvese vachoita kutarisa kudai vachindinyangadza inikanzi asombosvika tobika huku I'm like I just don't care kuteekera nikirikini uchatobika huku tinogoirwa sei kunaka kwayo huku yacho niyoyo ndoirwa sei huku yacho nimandivharisira zvinhu zvangu munhu uya wauya akainda watotora mbudzi
uchagodzoka sei pano, hakuna kwachatodzoka. But azoenda kumba zvarowira mvura bhazi takakunaya zvayo. Vanhu vaiva even makicheni vaitoenda kwambuya vangu kana kwamaiguru vangu ndoko vaita payakanaya vanhu vakatoda pashi vakatanga kuridza ngoma vachipemberera mvura yachoni. It was not even interesting for me. Ndakanyangadzwa zvese pandakasvika ndikavaona vanhu vese ngwari pacho ndaihwa kunyangadziweni piraza vanonga vapinga chikafu kana chapera mwana wangu kutoitanga kuti takuinda ndokubva vaita sei vaita chinhu chavo chandakangogara ndakakata handindiko handitsikiko ndotsikako ndinoita ichi ndadzingwa pano yabva yapera yekupedzisira manje guys yekupedzisira maybe dai ndakaita mistake yekuti because headmaster vaya vakasvika ndopakatanga maECD. Saka headmaster vaitsvaga ticha anoyadzidzisa vana veECD. Pane vamwe vana mai vemucommunity vaive vekuma++ vaita ngo vakangwara ndobva vatanga kuda kuita sei kuti toda kudzidzisa vana maECD. Vaitobhadharwa mari zvedu, vaitobhadharwa zvavo mari, but vaienda vachiita sei vachibva kumba, but vanhu vava vasina kana kudzidza asi vaitozviti maticha eECD. So headmaster yaya pavakazoti uyu Sharon akapedza form 6. Saka zvakapedza form 6 tokwanisa kungomutora otanga kuita sei kuticha ECD. Ndizvo zvavakaita sei zvavakabva vadecide. Ndobva baba vatodamwa vakanyorerwa chitsamba ndobva vadamwa pepe ndobva vatoita meeting nani kana singareshi from what I heard either vanga vadamwa kuti vataure nyaya iyoyo oro panga pane zvavanga vafambira asi pakufambira zvezviya vanenge vakaita sei vakazota discussion yekunzi toda kuti mwana wenyuwo auye adzise ECD. Sezvo akapedza form 6 takutsvagawo munhu akati dzidzewo kusvika form 6 pane kuti tinotore chii vana mbuya vekumakommunity vaya havatoenda kana grade 7 yachoni. Saka takudawo munhu akatomboenda kuchikoro auye adzise vana ndozvatiri kuda. Baba vangu vaida, I think vaida kuti ndinde, asi manje havana kundiudza inini. Baba vangu zvakaitika kuti ndizive up to now they don't know kuti ndoziva. Zvakaitika manje ndezvekuti handakambokuziva kuti bedroom yedu maitiro yakaita setup yachonika uku ini ndaiswa kuavenue yavo yekudivi kwavo kupaseji yavo kwavo kusaidi kwako ndokwa kune room yangu passage same passage yaifamba nayo ndokwa kune room yangu. Saka manje musi iwoyo ndaiva ndiri mucorridor. Saka vaitotaura aiva masikati futi vaitotaura vachitotaurisa enda kuenda papassage ndo ranga rasina kuvharwa ndoenda papassage ndotsvada kutora something asi ndakawasara angu ndobva ndaenda kunoita eavesdrop ndoyandakaita ndochokwadi ndakaenda kunoita eavesdrop zvikanzi vachitotaura zvikanzi Sharon wanzi chingao yaikira mai angu zvikanzi hazviiti hatomboiti unoenda kunoita ichi ikoko izvozvi vanhu vanenge vachifamba vachitaura kuti wakazoita zvakati muno mumapurazi unodana nhengi zvimwe chete izvozvo ndozvavanenge vakuita. Akaenda kundoticha ikokoko machachi anodanzira kuti kana kutoti vanhu vemucommunity vachatanga kutoti arikudana naticha nhengi kuchikoro ikoko ndobva varamba vakazviramba vakati hazviiti. Vakati aiwa unachipuhwa mari yakati plus hanzi unopuhwa futi imba yake ipapo pane kuti abve kuno kure haachabvi kuno woenda kunoita sei unenge uchigara ipapo opuhwa imba yake. Even zvimwe zvaitawo nani because pane zvanzani dzangu zvaita sei zvaidza ipapo kana zvaitawo nani kuti vanenge vasingachamukiriwo kubva kunoku vanenge vangobvawo vachigara naSharon. Saka hazviti haiti problem vanenge vangogara pachikoro ndozvinji zvinenge zvichika kana chiri chikafu kungoti paweekend pepe paanouya kuno votora chikafu woidzokera nacho ikoko. Mai vangu vakati kana vanhu vasitanga kufamba vachanzi unodana headmaster ndosaka vakamupa basa. Saka vanhu vanotanga kumufamba vachitaura kuti urikurwara maticha epachikoro ipapo handidi. Right ndakadzamwa singamboiti kuti vari kundivharisa mikana yangu yese ndakatorega kuti noticha pachikoro ipapo nekuda kwenhau iyoyo bhozi ndopa mazuva pazvaifambiswa zvemakuhwa iwayo nemadzimai because pane mamwe aitodawo kunodzidzisa ipapo uyezve pane vamwe vaida kuti maticha anenge auya vadananawo nevana vavo. Saka definitely there was going to be a high possibility yekuti nyaya yacho yaizoguma yatwistiwa. Definitely it was gonna be twisted. Even vekumasvutu pamwe vaigona futi kuzoitwista sezvo anga ari mukomana anga akawandirwa futi nemabhebhi. Saka yaigona kuzondikanganisa futi nyaya iyoyo pakuti vekumasvutu vaida mufesu vamwewo kumabhuramani uko vaidawo mufesu. Ininiwo personaliwo ndaiva nesecret crush yangu yandaiva nayo. Saka pava high possibility yekuti ndagona kuzoguma ndakudana naye sezvo tagara pasame school.
ndozvazvaizoita. Saka ndochi rega ndingoti ndochi ndodhirama rangu rakaitika rese kusvika ndazongowanza akazobva uyu akazongoti handichadi kudzoka akazobva aita akazonzi ane musika wakazoita akazonzi atinga akamitisa samuwani then mva ngotiza kana handidzoki kuno. Saka nyaya iyoyo ikazotanga kuda kufambirwa vanhu vacho unomuwana kupi achigara mumasvingo tauni havamuwani havatombozi kuti chii. Saka pakazonge pakubuda timaspeculations but hatazomboona kuti akaenda nepi akabva aekera haana kutozomboekera futi haana kutozombopedza gore rake akabva abva akati hanzi I cannot handikwanisi kuti ndirambe ndiri kuno hakusi kundiitira. Saka anyway ndo zvakaitika nemufesi uyu nyaya yacho yangu yapera guys. Malife stream angu ese anhasi apera guys. Reka ndiise link apa now I can chat I think for 20 minutes ndo ndazorora bhosi nhasi ndataura apa musana wangu wakuta uchipisa manje. Musana wangu wakuta uchipisa nekurwadza nekugara saka ndichango add a few people. Njokwe thanks Joko washingirira good night guys. Ndikasvika 2 minutes pasina ndaona apinda ndinobva ndakata live yangu ndozorora zvangu. Saka ndo story time yangu yandandaona ndikafunga dzimwe futi ndenadzo dzimwe like I said dzakawandisa dzimwe ande ndatokanganwa ndokatongodzifunga kuti mangwana ndikuziva mangwana ndikuya nekuti ndikakanganwa mangwana ndikufana kuya nekuti ndakazvikira do reiterate mumba ye one student wangu kuno kune inonzi ma home visits. Saka zvakaitwa zvokuti pandakaenda kunonzi kuite ndichakutsanangurira kuti zvofamba sei but ndakazvikira mubedroom. In fact yaiva bedroom yemustudent saka unga ane toilet yake yaanga anayo ndobva ndazvikira door by mistake. Yet mawozi avo ndeaya ekuti nyange munhu akadavanzira haufoka zviwa haminoti anonzi chimawozi aya vanhu inde munovata muchifunga kuti anonzi machiwa mawozi ari tange Great Zimbabwe haumbozviwi nyange ukaskirima sei hakuna nokuhwa. Ndomandakazvikira imomo yeti handiri mudeep behind the scenes kure waitanga wapinda muroom wotanga wapinda mudining wopinda muroom wopinda futi mutoilet ndomandakanozvikira kusvika uyu student yangu sitega nditese yocheka. Saka ndo story time yandikuya nayo mangwana drama randakaita ipapo. Nyaya yacho ikasvika kumastudents ndikasekwa nemastudents ekuno go long time go zviri sei mushe uri sei upenyu? Ndatongopindira kuti mushe tiripo ndatongopindira kuti ndarova chete handizvosundijana kutadza kunyatso so tiripo kuri seiwo koiwo wairombochiita crash yaticha vachikutizawo vaitokudawo asi vaishaya kuti vosvika sei. vainditiza ka vaitiza kuchikuti zvino ndinosvikika panosvikika here apa but nyange vainditiza but vaizokwanisa kuenda kuvamwe wani ivo wangu vakaita too special ukavari saka vaityoti sweet talk please sweet talk goga munyari mudondi sweet talk mudondi sweet talk ndamisa mamwe mese malife wangu wachiita nhasi ndandisipo. Ndakataura kuti ndida kuita 3 malife stream zvangu ndozvandaunzwa kuda kuita kungota 3 but azokumaita 4 in total. 4 neimwe kaisiri yepa yako yangoita by mistake iyoyo ndazongonomukliya munhu wachoni ndikangomunza kuti aiwa kasikana zvamuri kuita zvokupanana vanhu manhamba angu muchiti vandichaga handisi kuzvifarira ndozvandangozoita. Izvozvo usateedzere vanhu and usatombofa wakava unblock. Aiwa handisi zvangu itovakanganwa muupenyu hwako kuti hava existe. Zvangu ndibhohwa pepe after that haiwa ndatobhoini iri bho nhasi ndisakasira kuti zororeini because ndakunzwa kurwadziwa nekugara guys. Alright, linkonita the last person hangu ndozvonyatsotaura mafuti ndakunzwa kuti yes nhasi ndataura
Ndeva. My Lincoln, my everything. My Lincoln, my everything. Atsabulikala, bulikala, bulikala. Yeah. Ndeva yako. We'll see. Ndazwa kuti waneta ndikati mira ndiyozokupa massage. Deepisha. I think this would be nice. I want a massage. Give me. Karkuramba, karwa for you. Flower for Lincoln. Irukuramba sha. Wanga watopedza shuwa wauda kuisa flower shuwa. Flower for Lincoln. Aya rakanaka. Otherwise, GC. Hapana kuneta chete. Thank you. Yes, you're looking good. Thank you. Ndanchikuona uri pahasha but ndandiri busy zvokuti ndanchingodongora ndofunga vanhu vanga ndanchiconcentrate ndomborasika mbijana because ndendakavhura rimwe window pacomputer then uku ndenchishanda pakakoda uda kuzwa nyaya vanozokushedza kuti hey ai chimbomirai hanzi ndawina sister Eunice alright munopinda sister Eunice link mendise link for sister Eunice zo ndikaveisa unobvoda kutanga kuti ndiveisei ndisaveisa nditi vaise why tongovanzwira tsitsi tovaisa why yandoa uri play uri kuvanzwira tsitsi chii sharona uda hazvifanani newe zvauda kuita ende futi nhasi you're looking so sweet zvekuti ugwijure vamwe vana hazvina kunaka izvo hazvina kunaka sister Eunice ndavagari uku sister Eunice is supposed to cook tea for us after live stream then utipa tea tumwa tozorora why is she stalking us I don't know. Uri kuona zvawakaitwa naticha ndozvidzorera kuna iyo handiti da kuti vakazviita pa uzviite da kuti uzviite ukasangodero chete tikupedzerana Hi Link. Hello Ndip muri sei Sharoni. Linjani Lincoln. Hayi ngishapu mina Ngiyaphila. Maskara sei Ndaswera hangu nhasi ndiri kubika. Muri kubika iko Ndiri kubika rice and fish. Let me show you, darling. This is fish. I'm cooking fish. manje hanzi namama ndikasvika kumaraini ndoruwa nhasi ndanzwa zvangu watanga kupinda naSharoni ndaisozvonoti nhasi handikwana. aya nhasi tombopa first house Yeah, first come first serve. Inangu hapana chandambonzwa. Ndazopinda zvakunzi ndikaita 2 minutes pasina apinda. Ndakuenda saka hapana kana nyaya 1 yandanzwa. Ndandireziza. nhasi maita mucheka dzafa chaizvo Ona Sharoni nhasi afara ndichakubata. Makachena, you looking nice, beautiful. Marukwanani? Neumwe mukadzi so muNigerian. Zvakanaka. Ii vatoti vaadhimaya varipo. Vati adhimaya chimbotorewo lingi mumbondimhoresawo guys. Nai. Ndachida kungomhoresa hangu Lincoln handina zvandanzwa ini zvakawanda. maita basa manimhoresa ko mangwana muri busy here
aiwa mangwana handisi mangwana ndendiri rashara mangwana ndendiri free ndokumbira so munditire favor one chete modzidzisa shero kusunga vhudzi ndomudzidzisa nhasi ramuonesa moto handika ndomudzidzisa domari nhasi ndiri kuita zvekubika bika mundiverenge ndiri kusvikako Alright, bye bye. Sharon, don't worry. Nasi, I'm not your threat. Handisi kuda hangu. Tinobatana kuseri naLingoni saka takatotaurirana kuti zvemadrama izvi no. Saka tinongo anonitrusta bye bye. Bye bye, my Shamarians. Mese maspera say all the Shamarians. Bonda ndiri biza. Ita yenyu busy sister Eunice takupedzerana naLincoln. Alright, shero tobatana later. Bye bye. Pedzerana yenyu ndiye ndichingoona zvangu ndichazozvikavhira mumwe musi ndakazvifunga. Alright, bye. ndauda kutiza apa Lincoln. Ma. There is a flower for you. Why would you demotivate me like that? Why would you demotivate that? Iwewe Lincoln, iwewe wauda sister Eunice kuti vandibatsire kusunga vhudzi. Chibrigadier, chitori chebrigadier. Why would you do that? Why didn't you say kuti ndinoda kuzokudzidzisa kusunga ekera kusunga vhudzi iwe wadi kundiofa? Ina ndigona ndisaka ndatsvaga ndapinza munhu basa ndamuhaya. Haungatsvage matrate woti handizonidzidzisa munhu uyu. Is matrate ka? Keep your enemies closer. No, not that way. Baba bate musoro wangu. No. Inzwa shero. It came from a good place. No, there's no good place like that. That one is not. That one is a black pit. Dai waiziva zviri pasi pemoyo wangu zvakadzama ndopa zvabva ipapo. Ngapa revive pasi pemoyo ipapo. Why is ndopa revive sei? Panouya unofanira kuudza kuti ndaijoka shiro nanogona kusunga vhudzi. Alright, ndichavaudza pavanouya ndovaudza kuti hai ndazosara ndichimudzidzisa but hazvinetse. Uzvati ungaifanira kuita sei? Ndeita sei? Chindidzidzisa toni. Teach me. Handiri kuona apa apa padhuze nenzeve apa. Apa. Ukaenda kumashure mbijana pane mabraids ari papapo unobata 2 uku wobata 2 uku then ocontroller ari kuenda kumashure. Akasinga kakunga 2 mina toni. 2 years like this. Yes, then you tie them behind. Exactly. Then your face is exposed. Then chibata apa, not percent. Yeah, obvisa 3, just 3 chete. Wadonzera kumberi ovhara embera so vhara ziso 1. Aiwa yeah, exactly. Asaende pasende ngawe kuside so achidai. Apa. Yes. Exactly. 3. That was ne skill. Yeah, 3. Mirati mbonzwa comment section with Luki say. But side na nauri jera ndajera kuti tinorembera nekuside ugu. For a change. It's not bad. It's not bad. Community mbona
Meda kuona kuti ndikatora 3 achibvawo kupawo kureva anoita sei. I want to see. Saka ndekupi kuri ball? This or the other one? Kwese kuri ball, but I know kuti uri kufila comfortable with this side. But iwe unoda iri nandidzosere. Chendipi? Yeah, ndiwayo. Sharp. Anonzi chima braids waruka. Ishinda, iwe ishinda ndakarukwa nayo kare kunogwa kuna ma-braids. Ishinda. But they look good on you. Thank you. Saka shaita. And the hairline yako you're right. Haina kupera. Thank you. Saka ndo zvongo chiudzira sister Eunice kuti vandidzise. But flower inozoda what does the flower? Flower. Keep it simple. Hey. Color your bura you. This is just my flower. Koga no penya. Kangori ka clip kadiki kanopenya. Yeah, ka clip unogona ukaisa. Kari hapo, kari kuri manje. Saka gaimbosiya zvakadai so. Siki uchi. Unozati pashota chi? Unozati pashota elastic neka kendo tovata pisa so. Zvabadara. Zvodudunuka nyashaka zvizama but zvinobva zvega. Ishinda kasaka zvinonetsa zvasiyana nemabraids zvinodudunuka zvega saka ndogara ndichizvizama kuzviekera ndokungosiya zvakadii. Koenda usingaiswitch halfway. Halfway chii manje? Asati wamboona mabraids anoswitchwa kuti unoruka halfway then owasiya apati chinda iri thika ibude zvakanaka. Oh, ma pick and drop Exactly. Ndo chamazama ndaa kuZimbabwe kunogwa kuna mabraids. Uruenda rini Zimbabwe? I don't know. Nhasi ndaenda kuimmigration vakati makavharirwa kusvika 26 September. Uchiriko. Handichiko nditoripo zvangu ndakatogara ndakatodaiwo ndiri zii zvangu nditoripo. 26 September, that's what they told me today. Tichakuona wauya kuZimbabwe, paZimbabwe padhuze apo. Dondona. Unombotanga wandidhauta here chaLincoln. Why did you doubt me? Ndanichicalculate kuti madays angu naSeptember mune makamera sei. Kwakuudza kuti September yoga ndiwa ndionekwa ndiani? Ko kana December, ko kana January? December handidi kupromisa nhema. Asi zvanina uyu chero chenjera kusungiswa hairstyle yeX. Oh my god. Oh my god. But chokwadi hairstyle haizi yeX yangu tambangu. Hanzi unoruka musoro here? No. Moms wangu ndo vanoruka musoro. Hanzi haunetse here zvekubva wapindira nehairstyle. But my brother is cool. Ini kana ndiri kumba nomalika, my brothers notion zvake hazvivhudza hana basa nazvo. Pane vamwe vandotovhudza vamwe tuto. Vandovhudza kuti zvakandifita here kwata zvinondifita. Vanotokudza kuti sister chero zviri kumakisa izvi. But alright, mira ndikudze chokwadi changu inini handiti. Imimi vanhu vechikadzi they rate munhu wechirume nebhandi nebhutsu. Yes. Handiti? Mascara sei Mr. Masai? No, unyari. Let us say.
handi ugonda ndati zvina unyare here Chi. Lincoln ndikubvunza ndati hauna nyadzi here ipapo Yay. Mascora say. rekedza ndimbotanga Aiyo. ndataura nacho All right, ndanyarara. Iri sei hairstyle yandasungiswa iyi nyowani new look iyi yasanguda ijaira but iri sei chero ma vanhu vakaita sana Lincoln kana vauya ka uvaudzewo kuti papurogiramu yako pane maelders anenge achikutarisa handiti ngatikwanire uyu akakwana wani ari kundidzidzisa at least I've got someone anodzidzisa mabraids kakuemerera kaari kuita kako akasisirike kungogadzirisa musoro chete kana isusu tinogona kungokuitawo kuti tikugadzirise musoro wachona but kwaada kuenda kangatinyari Lincoln respecta comment section yo please tapota zvedu anditi Lincoln ramboka dzvanya everyday angauye kutodena chete kusodena chete panapa kuuya kusodena chete taswera tichifara zvakanaka auya akuskobvorongodza zvinhu zvese ndizvo here ndinotomboita mudheto naLincoln inini rekedza ndibva ndakubatsira zvako rega ndikubatsire itai zvenyu mudheto wacho but rekedza ndibva ndatongokutaurira hapana apapo isitationa hapana kana uri kungoti zvichasvika kana kudarika pai hatinoda kutaura mazita kana uri kungoti zvichasvika kudarika pai you are wasting your time my dear right ndidonhedze zvako ndidonhedze musare muchiita mudheto wenyu nanhingirini naLincoln ndatogumbuka Lincoln Mira, musati madona. Ndabikirwa hove neraisi uko. Ukuenda unyatsonodya wakasununguka uko hove inyatsoidya usangobayiwa chete nemanhingirini nemasahwa chete unyatsoidya fishi masawa vari kugadzirisa nyika. Oh my god, vari kugadzirisa country. aiwa kasi kunyepa here chero ingataswera tichifara wani zvakanaka wani but chokwadi naLincoln tinogona kuita nice mudheito ka but tichisa type ipi mudheito Lincoln Mira nicharota nhasi ndidonhedze zvako musare muchironga zvemudheto wenyu ndidonhedze zvako aiwa ndabva tati mamuripo mudheto chirongo ini ndageza maoko ndimauya neidea isitasina kutombozvifunga shero ndiwori kudaira uchidai aiwa usabvare kumeso ndiwori kudaira here kuitira mangwana ndiwori kudaira here timbva tangoziva ndiwe here uri kudaira chero Lincoln ndiani atiti zvondite mudheto but evidence exhibit iriko pakumashure uko mauya ndimi mauya nemudheto isusu zvemudheto tanchita zvekusaluni unosweta zvekusaluni nanhingirini watadza kuita nhingirini zvekusaluni nasisi Eunice asi maybe Lincoln akafanana tichava ndindazoita ticha aiwa kasi Lincoln ka men on men handiti ka usauye kusikotichungurudzawo panapa handiti ka usauye kusikotichungurudza handizitombosungurudza saka unoona chandoda kukukumbira ka ezvinezvingoramba uri kucomment section usapinda hako mubox please ezvinowa kutipinza mubox tatisingade zvekupinda mubox nekuda kwekuti maitiro ako aya ati aiwa iweka
Ko atenziwo vari kupi kunhasi anambowaona ngatidaenda ikoko ndangoti chete usauye kuskotikonzeresa chete handizitombokonzeresa kana woda kutamba stereki karegedza sister Eunice tivati vavhurewo yavo channel motambira ikoko kuti kwasister Eunice uko munouya here uzoona tichitambira ikoko hakuna ndavayo panapa ndovatitangira vangave vane new hairstyle apa ulingona kudanzira kuti handizondidzidziswa kusunga musoro iye achitadza kundidzisa ingona ndidzisa now I look like a South African student panapa high school student uona manje so yeah I'm actually jealous indava hausungirwe kani chero newoda kuti tidisappointwa futi isusu vanhu vako urati tirare takapfeka bhutsi here shokwadi timu yenyu neproblem one haidi machallenge ini ndaita kuti Shero aoneke ari waita zvako kasika nhasi ndoke kupesera kupinda munhikirini mubox umo please nekuti chara kutotanga kuita zvimwe zvinhu zvaanga asisaite mazuva ano anga adzikama zvake ndowakuda kutomuvhiringidza hapana kaindisungisa mabraids oda tiregedza tigozovataurira kuti dzokai musikosungisa munhu mabraids mauzoti vakwidze masocks daipapane report ndati vanyorova kuti pull up your socks you can do better alright aiwa message ndainzwa Shero chindidonhedza zvako kasi message ndichanosvitsa maita basa kawani mutwere bho nekurara bho kawani zvakaoma hazvo Tanaka is pakaipo so Tanaka cheers hello Tanaka unozotongapoza wende pamudheti ndeipi yako mudheti wangu ndikuuda wakupi makazodii aiwa ndakamirira kuti approval fesi akazoti chii ndotya yakarambwa vakaramba handazviite kuti uite mudheto handakakuuzatorerwa aiwe sare ndakadai handisira juice ndo food yangu ndomwa juice yakawanda because ndaikudza pepe ndeka health problem kanga ndako saka most of the time ndowanza juice pane zvimwewo but anyway handizi yakarambwa saka who is the last option yekuita mudheto neyo Lincoln inini mira ndichatsvaga comment section uko comment section ndingobvunza comment section toita sei but sure mudheto uri paona ubudirira ko hatisi kuita pati here musi Sunday Shero pati yani I have a suggestion yeclosure kapandiwa pati closure party chamwari ndi kutotsvagwa nevanhu ivo chamwari kutorigira ngatimbomira izvozvo ngatomboignore we have to have a party closure party zvakatooma aiwa ndikuitei ndochokwadi Shero tinongoita hedu kana yenguva diki diki alright hatinyanyoite madecoration ndoita hangu MC tsvaga type alright iwo zvanogona kuita tsvaga kuti pati yaungada kuti maybe ronga something else chekuti itype ipi yepati yaungade was tine mabirthdays takaita mudheto party on Sunday why would we look for that sonenda kudzokera kumamemories unoziva tine mapainful memories nemfesa zvangu unoziva ndinotoa memories antoda gore ndichipedzere nawo nemafeelings angu kuti adisappear semunhu ndandirakidzwako nemacrush ako amacrush unawo amaiwe zvangu masecret admire ijawi haaperi bakati comfortable nikuti Lincoln alright chisa kusaikoshero or comfortable yandimbosiya zvakadaiwo ndimbopedzerana uyu macrush yangu ya ii ndanyatsoona kuti ndaiziita ndati ndikaona kamunhu kahombe because ndaifarira height
light skin, nema muscles. So Look at this. Look. Fair. Vamwe vabuda mumateresi fair vapinda. we want the closure part. No. Donate. I'm not gonna do it. I can't. Yafa yakaloda. Manje tikuteta yedu. Admire, bamkuru admire. Vedu chirandu. Iya vanorespectwa. Chirandu. Vanhu vane love mana vashero. Shit. No comment. Vauya chirandu avo vasumuka kumateresi. Chiranobva pinda mufrija mana. Buda moka wando. Apa mukadzi marata nebhegi ragogo. Rega ndidzosera zvawandigadzira Lincoln. Zvaenda kupi? Aiwa atangidze patsva. Ko tinga kufila comfortable nguva ina ishero wangu chasisi kufilisika comfortable. Aiwa ndakuda kufila now. Adangomita jealous. Ndoita sei hakuna imwe another stairway Lincoln. Uda utotirwadza manje nachiranda varwadze zvekudaro plus avaore moyo. Ndozvandovadira. Lincoln, can you see me? You see me? Ndoita sei? Yes, I can. Chirandiramba makatsika pamukatsika ipapo. Maya zvinhu zvitafane munhu anenge achikuplayita kumashuro. Kutoita sei? Chirandu musabvise gumbo pamukatsika musanyeperwe. Uda kuti vaone face yese here kana kuti uda kuti aone half face asara ane kamoyo kachida kuona face yese. Chimbondidzisa half face. Ibhogazi kai yamuri kutoita panapa. No. Chinandopinda muboxa mukambojairirwe. Aiwa ndinokutembai. Teach me half face. All right. Lincoln chakukumbira kaspace box mazara. Right, ndakamboita malooks saka ndoziziva zvinhu. Chakukumbira kaspace because box mazara. Panosha. Admire link hero, you're free to join us. We're having a hair party. Lincoln ngambobuda guys. Links wanyanya kugarisa iwewe. No. It's now Chirandu things. It's now Chirandu things. Ndine mediator panapa. Kumebhuli vapinda papi vari kunzi mhore maibhuli vari papi naye vari kumboroswa. Ndoda kuripota. Guys, admire there's a link you can join. Ari muroad. Ari kumbopfeka suit ari kuya mira. Yeah, maybe I shambomuka, but teach me. But right, bogus yo, let's chibuda yo wagari. Adi break a line apa. Naka yokuza. Teach me. Adi break a line up. Apa. Kota yese yo ya kumbiri yese kota. Exactly. Then aya. Toatora tova tasunga kumashuro. Aya. Imakudzisana masewe enyama unotama chakagero tinochase icho brasha. Ayo neni chakafanana. What should I do now? Because I think Shero akunyanyo luka apa zvanyanya. Kalaini kanofana kukosa kachida iso Shero. Asato wambokaona here Shero kala like kuti uno separate like yeah, like online inobva pasenda pa ichida iso ichienda neche kuside so then or separate unofana kubata bunch andiri kuona musoro wakadai obata bunch line rako rofamba richidai so then kanofana kukevha so ka line. I'm lost. Don't be lost. No.
Maswera semdara. Siniseko Mr. Links. Aiwa mukoma, ndiri mukomana anosona. Amuzvani na Fiona. Matumwa na Mamona. Muri bochirani. Anatambura nebvudzi rake muri kumitiseko. Atirumbomudzidzisa mahairstyle. Kune function. Aiwa hakuna function. Tanchiziva kuti muchauya saka tachida kuti muwane vachionekera zviri bobo so imwe yai. Saka nyika iri kutoshota maprofiti kai muripo. Mama toprofita kuya kwangu. Aiwa haya kuti chiprofita here. Prediction. Ako pane baba pavacharovha here kumba kwavo. Havarovhe kumba kwavo, vanongosvika chero vasvika makuseni zilongo vasvika. Eastern chipo. Papi mu one room. Rubo soft aka handiri kudzoka ikoko. Yes chipo. Yes, zvisi. Ndikudzidziswa kuekera nehanzvadzi yangu Lincoln arikundidzidzisa kusunga mabhiriji. Kama wewe unoshanduka kunge rwaivandi. Unoenda nemakala kala. Iyo zvinhu zvaona kuri white ukati Ihanzvadzi in terms of kuti ndibrother wekuchechi. at least unoiziva mbiri yemabrother, especially aya anoridza makeyboard. Anoridza makeyboard anga achiridza akavhura zisowani. Vamwe vachinamata achiona anga achijazz baya kuti uyo ndoenda naye. Then ndoita seisha. What should they do? What should they do? Usatwiste so. Ari thick. Tell me. Ndoita Ari sei? very thick. Terera ari thick mabraids aya. Saka kana uchivatwista anodzokera paangari. But the plan was to bring some, just to give them. All right, chitora so. So. Yes. Kwete just a handful. Like this? Yes. Then ochisunga asara uko. Ayachasara chivu. Oh, ndozvangachitaura. Exactly. Ngochifona kutaura neshona. Hatizoziva nemazita, handiti nichingoona here vamwe vakaita uko. Ndatona. Kuzama kumasunga. Nhasi chirando vanorara nebhutsu. Kuinda. Vanenge vanonokerwa kuti vakuone. Yeah. Lingoni. Yeah. Oh my God. So nice. Irisei chirando. Comment yaitenzo chirando. Matove stylist yokumba kwedu takutokupai contract. Kubika takaona kumona sadza. I do. Akodwa kuita seiti tiri mabachi, isi tiri masenior bachula ana John Bingo. Ya boss mastylira maita munhu aya kuroora kwenyu kuchanetsa shuwa. Ini kana ndichitoona musikana ndotanga tatarisa vhudzi ndorinondudzwa kuti ane order kana kuti haana order. Osaka pamatoona pana chero isipo mukati rigani bomucorrect. Aiwa iripo. Zvangofanana nemunhu anofoira ari muklasi. Kozoita munhu anofoira asina kumbopinda muklasi. Ndikazvitwisa mirationi. Hadi wabate in bulk, abate mashoma. Ukabata in bulk anobuda futhi because ari thick.
Hainitori lost hangu zviri kuitika parapa handisi kutombozivawo iyi. Zvoda varume vakashinga. Guys, usadiwa guys. Zvakawawa guys, but hapana chinobuda here something. Hai papa hapana chobuda. Kutongosiya zvakadai. Guys, iri sehairstyle yangu yandaitiswa guys mbona. Hanzi zvakanaka zvekuti maybe ndichatadza kuita zvadaida kuita ndachiona. Saka ndaifanira kuita sekubata masema mashoma. Ndosandaudza kuti ari thick ukabata in big bundles anorudunuka. Haastike. Ndationa. Hope chinobuda chikasabuda ndikuzviramwa. Usaramwe. Munhu afana kuramwa. Ndozoita sei? Hai. Anyway, Lincoln, this is so nice. Chirandu chimbokomenta iyo tinzo. Muri kuti chi neluku yatavapa. Hanyu luku iri bose kuti. Iri bwandi. Samangwana pavanouya kushow vauye vakadai so handiti. Yeah. Munoona vabatsira kandi muri kuona vachiri kutambura ndezvavari kuita here. Aiwa handiti charara tichiperfect imimi pamunoenda. Mati makuenda kubasa? Ndakutokola insiki ndakutovaudza kuti ndiri kurwara. Hakuendeki kakubasa kwacho kana zvakadaro. Ida. Moyo unenge washa. Maybe ndaenda ndasiya mabraids mashoma ka. Chaigona kubuda chitwisting handiti. Chachizama mangwana. Ndakumbosiya zvakadai zvakutondinetesa ndakumbotara hakuna nangu. Ndakumbozvisiya zvakadai zvonetsa izvo. Zvonetsa guys, I'm not even joking. Hanzi gentleman guys. Ndikungogara akangogara pa makutona gentleman. Guys, I wish they only go like that. Guys, like what am I? Mira ende wauya zvakanaka. Handi kuscience kuya takadzidziswa magnet hani? North pole attract south pole unlike poles hani? Saka kana admire ari gentleman ano attract. Out. Lincoln. You're going to Mangwana Lincoln. Kick out of the box. Out. Talking too much. Yes. Yes, can chipo. Should you say? Very bonus and roof around to smile. Yeah. Jauksua. Which melt. Brains are going to jump zvangu, but anyway, all is good. You can see. It's a kitten in Padus. I'm not going to coffee. You see, but ndakuzama kukunye wewe unongweri kana wasvika asi unozozvikunoka vata unonge uchizvinzwota kukunyeya. Maybe ndatova nemasensors anongonditi mukaone zvekuitika. Maibhule vangu vachida kundisinicha zvino hazvikuru ndiri kuramba. Maibhule ndo vangu vachindifurira vachitipinda mubox naLincoln. Andosaka indangosvikawo maibhule vakangonudza zviri panapa zvakaoma. Ndivo vanga vachindifurira maibhule kuti pinda mubox naLincoln, ndoda kuona kuti munhu unyatsokufarira nahawo. Havagona singaita vatokuexposa manje. No, vati hanzi ndofarira Lincoln. Hanzi advice would be substituted. Ndozvavataura zvavo maibhule.
timu yagara inotoita masabu kuti zvifambe. Really? Kundikaita injury. Panenge vachitodawo lingoni kuti afane kutamba ndokuti timu iwini. Guys, ungati ungaita injury. So ungaita injury kuti zvori unenge uchifambidzana neni injury guys. Oh my God, this is my first time. Yekuzwa kuti munhu anofambidzana nemunhu unokosaita injury. Oh Jesus. Asi zvekuti kunoitika sabu wakazvinzwa. Ndozvaunoziva. Maibhule ndio vandidzisa izvozvo. Maibhule havanetsi. Maibhule ndinogona kungotozovaona manje in a few hours time. Ndiye ndinawo maibhule vachinyatso kutsanangura kuti Udzi maibhule kuti anzi ngavambofonerawo video call. Ndavasuwa. Avo vari kuzvinzwira. But vanofonawo uripo. Maibhule yaSamondi pamba munopaziva mowo yatofona. Nhasi. Hausingaenda kupofona nhasi. Nhasi ndakarelax. Ko maibhule. Nhasi ndatombotori mufivhe kuda kumbotaura. Unenge vari pa-night shift. Saka vabatiki. Ndo type yaunoona ichirara here. Vanoita sei? Pamwe vatombodzitswanya kubasa ikoko vanongozosvikawo vombotiwo 2 minutes. Kana ukazoona unondiudza kana ndakamukawo tikasapesana. Toshandirana namaibhule katese tipa ma-night shift guys. Is what we're doing today. Mose munofanira kutombounza text kwandiri ini ndine muteresi. No, udze maibhule na Greekini nemufesi wangu wandakataura naye musihongo vaiti yes can baby uti hanzi dawo mari yedrink. Unatsovaudza live and direct kuti ndo zvataurwa nadrink nasheri kuti hanzi ndodawo mari yedrink please. Maibhule rega nditovaudza wakateerera. Maibhule nzeve dzenyu mimi hadzisakure hadzifure dzinonzwa mazvinzwira zvataura shero. Yes. Ndikuti unoudza kuti hanzi hando yamangwana pamunouya maibhule ka mubva mauya neekera yangu mubva mauya nedrink rangu nditori serious ndikutorida drink from maibhule. Ndiri kunozizira zvandiri kuridira drink iroro mubva mandimhoresera mufesi wangu anondinakidza mudhiro. Mangwana zvenguva yemaibhule kuziyei. Sei mavoisi pane zvaitika pa mavoisi akutanga ari kumashure sei? Hau handisonzwisa. Ya zvaita zvaakuita manje because pane pamboita kaglitch. But anyway, I hope anoya ndakamuka. Zobora mbondibata ka hope dzacho. Anyway, zvandaitwa zvakanaka here na hairstyle. Zvandaitwa na hairstylist. Ndakafeya zvakanaka. Ndatodzokera kunomuona hairstylist. Apano kunosona hembe. Anogonosona hembe. Anogonoita styling yemusoro. Ndipa machena. Anobika futi. Apa ari South Africa. Anobika futi. A package. All right. Yes. Tongombo contract yake iwe. But zvese anenge achiita like online. Zvimwe anodeliver. Hatombotenderwi kupinda 20 km radius. I'm listening. Ndatopedza. Kumakateritoriro. Ndo zvatoita ka pachishurugu ndo zvedu chaizvo. Unokuti gaga utoti no go area. Ko kana ndichida
ndotosungirira zvimachira zvitsvuku, ndototsvaga kana kahari kekupwanya pwanya nongoti lingoni ukangocrossa boundary, make sure kuti wakanyora will and make sure kuti wakabhadhara funeral policy up to date. Ndonofarira jaketi rako iwo pandinokuona unozombondiwigirwa kuti manice jackets ndozvifarira zvimajaketi zvako zvakanaka, not that one ndanga rine mauyu riyari handinaso. There's a reason why ndisingarifariri. Unofarira kaita sei? I love this one rwakapfeka rimwe so rakaita kagrayish but risina izvi zvinhu. I don't like that one. Ndarisiya. Nerinenge riri pink. Pink haipo kapa collection yangu. Inenge yototsvaga. Aiwa kauku unenge wakutotsvaga inini ka it's for me. Asongo usikadi kunditsvigira. Don't expose. Iwe unokwanisa kuhwanda nebvudzi ndohwanda ne. Skill iwo wangoda kundigira zvaunenge wakapfekera. Ipoti kuti kaunenge wakundigira zvakafanana matching jackets. Good kutoona shero wedu watakajaira achipengereka. Dzadza shero wandakapedzisira kuona panapa. Hai rema yaichisa. Iwe ukutaurire zvinhu zvekudhara sikuda izvozvo. This is now history sha. I'm trying to move on sha. Usandiunzire zvinhu zvisina basa. Alright, shata matching jackets acho. But kwete matching outfits kama mwaya. Trademark ekudzidzisa aya. Ani kuti vanhu vakangokuona wakapfeka wototi onai. Matching, but not white. That's the thing. I don't like white. So white unogara zvako nayo kuside. But inini that matching jackets nenge rine ka red, ne ka grey, blue. Yeah. Rinenge rikati ka blue keke kanenge kari bhobho. That is it. Ne yellow. Yes, yellow. I like yellow as well. Yes. At least ndakuziva kuti kana usingadi kutorerwa chinhu nashero unongoenda wakapfeka chinhu chewhite. Handikutoreri chinhu chako iwewe. But inini ndingokuudza kuti kausingadi kuti tisendetsane kana uchida kuti let's say for example iwewo zvaufanira kuti doenda kumudheti unini woyo wakapfeka ngirikini wakapfeka white unoda kuzama kuprova kuti chii? Iwewo uchinyatsoziva kuti white and me we are not friends at all. So iwewo unoda kuti chii? No comment ipapo. Saka chimbondiudza paunouya kumudheti unini unenge wakapfeka hembe kala yakaita sei? Izvinezvi kana idea. Handiwo nemastylist hobo achakuudza zvekupfeka. Chaona kwangu kuside kunenge kuine team inenge ichitodaidzira kuti no izvi zvikuonoka izvi hazviite. Kana muchisvika panzvimbo unofanwa kusvika wachinyatso kuti chirando wawe. Ndo vanhu vachataura zvandichapfeka. Ndino vanhu vanondida singaite mucomment section muno. Saka kune vanhu vanokuda mucomment section for inini. Iwo ndo unotori neteam races maybe 100% inobelonga kwauri. Mashe marienza vanhu vesa. Focusing on that. Sanyia team imudheto.
but itiko ndiripi bvunzira uda kuti ndinge ndakarukwa like hairstyle yonoda kuti ndinge ndinayo musi wacho. That one ndingatoda hangu kusurprise. Really? Sezvawaita uchitiza pamudheto handi pane pongo last minute wanga wakutiza uchavhoita kuti ndione kuti unenge wakaita sei. Okay. So iwe unofunga kuti ndeipi dream place yandokwanisa kuti I think I would be surprised and shocked kuti ndaenda kudina ikoko? Well, chokutanga ndoziva kuti you are somehow picky when it comes to chikafu. Saka obvious paunotombosvika paground ndozonzwa uchatanga kutombomhanya kuona kuti maoutlets anosota food yaunopindirana nayo ndeapi. Then but I think no, rega timboona. Even as long kusina seafood, that's okay. No seafood, no spicy food. Yeah, well, good. No seafood, no spicy food. So preference yako inenge iri pachii? Steaks? My ribs. Kana pane my ribs asiri spice. Yes. My ribs are right. Anoita kuti tione uchinhonga nemaoko zvawakaita the other day pamudheto wako kuti kana kusina seafood, that's okay, because seafood neni ndikangonzwa smell handichatofambi kuenda mberi, ndakutodzokera kumba. Too bad. Saka kana muda seafood unogona kuzoendawo kumwe kwako unodya wega and I won't be there. Yeah, seafood ndodya. Really? Yeah. But ndiri selective though. Nangu handitokwanisi kuna kuifema. Yeah, smell yacho ndeyekutoignore kana uchida wanyasa kutoti uzvienjoy. Zvinhu zvacho iri strong, but anyway unotojaira. Chimboexperimenta kana nenyaya kuti kana wambobva kulandlocked country ukazosvika kune zvimwe zvinhu unomboti ndipei, but hapane malimits like macrabs handizosvike wotoda zvivindi. So ungati ndinoda kuenda kumovie kana kuti unenge uchinde zvivadiki? Still trying to find out. Yeah, movie. Mafungiro angu nemaonero angu unogona kuida. Yeah, but it depends neplace yacho. Saka inini ndakakudzeyeko ndakamboita story time yekushow-ground. Ndiyati ndeda kuenda kushow. Pane chimwe ini ndinochiti chimeri go round. Hamuna kuti unochiziva here. Kuti chii? I think maibhuri wada kupinda. Mbera ndivape link vapinde maibhuri. Tozocontinue. Maibhuri ndasina kuzviona guys. I'm so sorry guys. Kana uyo aripo ka indakuita ndichese ndichimboita lose focus. Varikutora kufona maibhuri. Wada kupinda nelink. Varikufonera ivo. Vakati vaudze kuti kira nikirikini asi varoda link, vaudze kuti ndavapa link, ngavapinde, ndavapa link. Oh my god, guys. Oh my god.
Isa link. Vaudze ndaisa link. Alright, ndio text. Alright, iripo. Guys. Umaibhule nyengo vakawezvawo kusiri ngavazoti mangwana rofanira kufamba nemari yangu yedrink. I'm not even joking. This one I'm even more serious than ever. Ndio text ila let's hope. Vaneona. Ngavationa ngavauye. I want to talk to her. Yeah, you were saying something about merry-go-round. Yeah, oh yeah. Andizondiwa munoti marides here. Ndoda kumboendawo ikoko kuchimerry-go-round. Maybe yeah, that's who. Oh no, unmute. No, unmute. Maybe. Taura nyaya yenyu tiyo. Muda kuya muchidikisi bure. Maybe. Msatasa musoro wangu andinokama. Azvabasa ndikurukaza izvozvi uri paneitika maybe meindi kudzii maybe muziire kuti mukomana yanita basa rekundituka kubehind the scenes. I suffer for this guy. This guy uyu ari apa yakapfeka kuchena we. Asi pamwe ari right dzimwe nguva nokuti ukaona Lincoln ka auhwisisi. No. Lincoln hairstylist wangu. Vasanorigona asi unobva wanyungudika shamwari. No, I don't do that. Why do you do that? And kana ndinongonyudunguduka kana ndikangoona uyu uchiiti chirantu. Sure. Ende kuyama unogona shema. But me guys, me to go see. But no. Ndongoyemera ikira ndongoyemera mechete apo doti azondiendesa kumerry-go-round cheche chinodaiwo chisekuchitia ndochiendeni merry-go-round yawakapotsa uri grade 1 nanhasi uri kungochema. Yes. Ndinoda kuenda kuchimerry-go-round. I will feel happy if I go kumerry-go-round. That will be the very day that I will never forget it. And my bullet. Itira waka murora wedu zvidiki toni. Hapana chimwe chandakaona ndofunga icho chinogona kuchifarira ichocho. Yeah? Ndichamuradza vhidhiyo chimwe chandakaona anogona kutochifarira zvakanyanyisisa ichocho. Ride once pane ichocho handifungi kuti anozombonetsera kuti ndaenda pachimerry-go-round. Oh no, no, that one. And I cannot, no, that one I will faint. That one, if you do that to me, blah. And like that. Today chedu chichechi chandikakura chirimo chekuti chinodai also chichitenderera kudai also ndochandinode ichocho. Chimerry-go-round chai. Ndochandiri kuda handidi chinenzi mudenga. No, I don't want that one. Ndodai chine fantasy musoro wangu yekuti ndakatadza kunyanya ndiri mudoko ichocho ndochandida kuinda. Don't worry at my anokuchengeta. Sure. Ndozvaanogona izvozvo. Nditoona kuti my ndochiwana kupi tinogona ngosimbisa. Iwe ausati wakambovhinzikwa here vanondipromisa kuti anondirojera mudege. Oh my God. Maybe I disown you. I disown you. Ezve unotaurawo uchitaurawo zvinonakidza.
Zvino ukabva watoramba kuti ndochowanepi naye admire watosunga zvinhu. Watisungira anogara chindisungira admire anogara chindikandira zvebrigadier mufungi. Anofanirwa kupiwa maleseni vanonzi mukomani Benson. Namo. Uma Benson Masawi. Anofanirwa kupiwa maleseni admire. Mamebhule muri chapedza basa nguva manje. Vitemza mune makavata nedzanjaro kavata dzisina indirani. Ita chero zvinoita admire. Ndodaiwa maibhule ndida kupenya zvandakuudzai kuseri. Taura hako Shem. No, panapa zviti pane zvada kumangara kuseri kusiri panapa. All right. Namba dzangu nadzo. Ndozofarira kumangara muridzi wacho aripo. Oh. Yes. Zvanenge anohwisisa wani. Tena anohwisa. Admire. Kwenini? Iwe tingataura here. Sohwisa nditi. Ndopedzana in 2 hours na 7. Ndati ndohwisisa ka. Aiwa nohwisisa iwe, hapana munhu anohwisisa sewe. Yes. I don't know why we are saying and understand him. He doesn't understand me. It actually pains me. Saka tobatana. But pamunoya kuserika ndoda mari yangu yedrink mozere kuti munondiowa mari yedrink. Yedrink shoma. Alright, panhasi ndinotaka kutoimirira kuseri pamunoya mutofanira kuya makabata. Ndotengera chimeri go round nhasi kana uchitochida. Nhema dzenyu henyu zvamuzotitengi. Moda kwekera, moda kutwasaningirisa pamwe vazodanisa, yes God baby, my welcome, tiri sei, unondinakidza. Admire anokundwa machance navo. Ani? Admire anokundwa machance nadedhi wenyu. Vakapenga kawai. Vanokuti yes God baby, really say baby. Admire ngatoti naye madam, zviri seiko, nhasi maticha here, nhasi maita seva makuhwa, ndozvanoitwa. Vamuzvina guhwa. Guys, how do I feel? Chinzi vamuzvina guhwa. Vamuzvina guhwa. You're supposed to be so nice and sweet. Ndakabvuna zvakadai. Iwo ungati uchanonzi icho chemakuhwa. Manje. Zvinokuitika. Zvinokuitika. Ndinoona vagwere vangu. Kuti mozonimhoresera dhedhi wenyu. Ndichavamhoresa. Admire ndikufamba kwenyu makuseni. Kuseni. Handiripo. Pamunosvika ka mumuudza admire ndokufonirei. Alright, kuda nenge akavata iye akamuka iye zvino. Nongori kwaadmire. Handiripo here. Kandakarara kana pasina flat. Foni yangu inenge iri pasilent. Munongoziva skip, munonga pawindo. Mire iwe ndimbotaura. Inini unotaura navo everyday chirandu mirei. Chirandu chimbomirei. Ndombotsaura naanti maybe. And maybe dhedhi wenyu vanobatika hawo. Unondinakidza ndokuvotaura navambondinyebera futi. Ndokufonera ndinavo. Ndoda kutaura navo vari pahaipi vambodaiwo so vanonakidza. Haupedzika kutaura. Ndopandooda ipapo. Uneshuwa nezvauri kutaura. But mune muna admire pamunodiri pacho ndokuti ndovakasire kuzobva pafoni. Taura hako. Uzanabvunza nemastatement avanondikandira. Wati admire? Asi kuziva kuti musi andatovatiza nekuda kwemastatement avo. Vane machando vanoti yes baby, uri seiko baby,
What did I tell this baby? A baby, a baby, a baby, baby. I want to kids. I would want to be in somebody. Manos fire, manji. Mano fire. Vanospark. Manos zichiramba kusakara. Ndiri kuvasendera link Vasaka unozva kuti vanofamba 10 kilometers or more pazuva. Kuta fit father. Hey. Vanotobva 3 hours. Vane nharo. Isi takagara hedu tichivaraigwa nashema tisingafambi. No. But you can do vakatangonditi yes baby, at least you want to appreciate kuti tiri baby rawo. Vanokufarira vakangoona ndatoisa zvonzi amai vaive makuwa vanyarari maya. Manje yayo zvakwana. Ako vanotondikata zvibregedia but ndichagwindipi? Zvibrigedia vanokanda. Handichadi chinda yenyu matondikanda kaimipa pamaibhule moto muripo muri kutoita uchiwedzera handichatodira zvakwana chindichanda ndicharamba ndakakumisirei matimoda kunotarisa chinda babai maita henyu mamiramira ndapinda box maibhule kababai maibhule iribhondo kuona yamawa ayat ma bless you. You thanks. You meungusingandiudza ndokandwa zvibregedia. Inini ndinotokandwa zvibregedia. No. Iwe vanotondichanzi mai vavako havanyarari meaning kuti impression yayo ndeyekuti ndotaura zvingaiti official not like that. I'm very quiet guys. Don't worry, tinovakandira link yevidhiyo iyo. Zvauri kutsvaga ndo zvavachaita chaizvo. Vanochaona uchitaura kuti unoda kumboti vakande mastatement. But iwe ka chokwadi chiripo ndechekuti inini I'm very quiet. Handisi. Wakanyarara. Indeed, ndinototaura. No, not like that. I'm not saying which you unotaura, but I'm just saying which not that kind of a person unotaura. She's unfortunate. It's itori event yavakaonawo and otherwise quiet. Kwandi vanenge vachiona vachingoti zviri sei ndadzoka zvekare. Unofanira kunondidefendawo kwavari shaka navakutongoti chimai chemakuwa sha uno libhu yacho inozoitei kunzi chimai chemakuwa sha chimai chemakuwa sha ina ndovakwanisa ndotovatiza ndotovaavhi. Asina mebule yo very quiet sure mebule uchagodini variseva ndicha damage control pano kagodinza zvikanyarara zvavo zvikabhuiti but anyway it's fine. So admire ninika. I think in a few minutes time ndokunonge ndakuda kuzotiende zvangu anyway ndangomira kuti dzisvike dzingosvika maybe 12-30 minutes vatakati tobataenda zvedu yeah. Saka unozondiudza favorite lipstick yako pandiri ndeipi? Ndiri mushurugu ndambokuudza sandombosiyira upiswa. I just want to know yako anofarira kuti unondiona ndakaisa lipstick nderudzi. Ndanimboita imbonyatso kuongorora ndozotsvaga the best. Ndonditarisa chinditarisa apa pandi yachaswearing iripo iyoyo nombotarisa kama different shades aunondiyeva ka I thought udondiyeva saka ndiri kuyeveka ndokwazvave ndozvawatotaura in other words ndozvawatotaura kuti I'm not yevekable. So yevekable. Oh, yevekable me. Oh my God.
Wow, I thought uchati ndoda kukutarira iwe pamusoro pozviro hausi kuda kunditaurira cha. I thought uchataura izvozvo. Sikuda kunditariswe nani iwe usingadi kunditarisa. Yeah, saka ndatochinjirwa nyaya apa. Totally normal conversation, this one. That's the most normal conversation ever in this world. Ipi imwe unofungira from a lady to a man. Tori normal, but ndikuti ndachinjirwa nyaya here papa. No. Handina kana kuti uchinjira, ndangokubvunza kuti sikatori. Wandibvunza kuti ndichoose the best. Ndikati ndichatarisa. Now Waifana nice wonditi let me just see kuti unofitwa neipi. Then wobva waita sei? Wobva wanditi mene ndikutarisa wonditarisa ndofarawo ndatokubvunza unoti uda kuti unditarira iwo uchataura kuti unditarira. Dei wongondinyeberako kuti ndokutarira wovhara kumaso ako. It's okay. Zvanga zvitondiitira right. Adei. Atumosha ndinonamwa. Do you think kuti ndinofitwa nekuisa vaseline muma-eyebrows kana kuisa eyeliner chaiyo kana kusiya akadii? I think you kana zviri mild zvinoenderana newe, but zvikazova heavy amen, chete zvimwe zvinhu zvinozongojairika nekuona kuti kana wazviona zvapa munhu unogona kuzoti it's all right, but I think zviri mild ndo zvinoenderana newe. Okay, ndeipi kala unofunga kuti inondifita pahembe? Red. Really? Yeah, red haina inokwikwidza. If you can prove me wrong, ndakamirira, but red inoenda nechimuti 1 na 1. Okay. Yeah. Uchitevera blue. Blue, really? Yeah, pamudheto wangu wakachena yanga yakanyatso kubuda. Thank you. Yeah, I think those two. Do you think my heels anondifita kana kuti handifiti? Anokufita. Really? You think kuti masneaker anondifita kana kuti haanondifita? Yeah. Chii? Anokufita. Kumatennis? I think not zvima low profile zvakaita kunge zvimatomi izvo, but maybe the canvas type like maconverse. I think aya anogona kufita. Maweji ndo akaita sei? Mastyle handizozivi, ndongoziva kuti kune gogo yakangodaiwo so, but not nekapoint. Weji nakuita kastileto. Weji haisi yakaita kapoint inenge iri high, but pasi payo I think inenge iri flat pasi. Ine flat so, but iri high hiyo. Kana ndarasika vano correct comment section. Haisi riyo weji. Achaita zangu maweji achindozvita sauti. Sorry, just say. Do you think kuti do you think kuti as make it is for admire? Oh my god. Unoziva ungatitindi vazive guys, kupika unopika chete. Mafira kureva.
Do you think kuti mashorts anondifita kuti handifiti? Amashoti zvakanyanya kukufita zvekuti tu. Really? Zvakanyanyisa. Ko maskets anoenda nemuviri, mapencil skirt or asingaendi nemuviri anotange mapleated. No, saka pane type kuti andinofungwa ndakambopfeka ma-straight to ma-pleated then nemamwe anenge ari akangoti vhuru. Ndiapi? Which one you think is the best for me? I think pamapencil skirt apa I don't think kuti kana maybe handisandamboona wakapfeka something chingada kuve close to that. But yeah, pleated inogona kukufita, but pane mamwe ari a bit flared kuti even akave ema-African print akave kana ma-high waist mamwe ari kweri kana tatoti akambonetsa mazuva ano. Iwayo I think anogona kuita pauri. Okay. Ko madresses ndeipi type anofungwa kuti ndifita kumadress? After ndaona wakapfeka that boob tube top yako yaka, I think zvima boob tube dress zvinogona kuitira. Then pane imwe type futi iriko, handisi munhu handisi fashionista, saka zvemazita nezvimwe zvinhu zvinogona kundinetsa kuzvitaura nekuzvitsanangura. If only maybe kana ndaizowana time ndaigona kukandira ndogona kupinda pazvima applications zvinotengeswa fashion kukandira ma-screenshots etype yemadress andofungidzira kuti iwayo they might look good on you. Really? Ko ma-trousers, do you think kuti ma-formal trousers anondifita or ma-jeans ndechipi chinondifita pakati pazvo or ma-tights? Ma-tights as formal futi I think anogona kuitira ball. Ndobva ndati pawangu uchitotaura ema-heels papa I think ukatorova uine formal trousers ndoona sekuti unogona kutobuda zvakanyanyisa. But do you think I snore? Mhinduro yacho inogona kundikwadzisa, zvimhosva zvambonyuka varikasingoti The last one unovoenda 55%. Ngatikoti maybe 55%. Maybe yes, 55%. Ndogona kungoipega wakana pa 90. Kuti ndinosnowa. Why? Chindipa ma-reasons ekuti why? Ma-reasons hapana, it's just guessing. What do you think? Listeners, right, maybe last one. Do you think oh my god, mweche yakuita ichitiza. Do you think ndine usimbe kana kuti handina usimbe? Nungo chadzo ndo padzakagara. Why? Kana muridzi wadzo anongodzitaura wani. Haisi secret.
Oh my God, do you think ndine hasha kana ndina hasha? Mahasha dziripo. Really? Hasha dziriti. Why did you say so? No, even the way you're going to react to some situations. Though you're not going to suppress about it, munane hasha dzongooneka kuti dziripo. But Really? it's under control yet. Do you think ndine rough kana ndina rough? No, rough no. Rough probably maybe because for every action, yeah, there's a reaction. You can be rough towards unenge zvatanga kuitika. Unenge wakureacta to something. But generally, kubva pandataura newe, no, rough no. Dai wave nerough chero pandaita mafilm towards muteto, iwo uri under pressure and funga kuti waimbotolerate madrama ndaitoita zva. Oh, so the next question is, do you think I'm patient or not? Depends nekuti situation yacho kana kuti inyaya yei. Pane zvimwe zvaunotaura zvekuti unogona kutoona toti munhu ari patient. Hanzi rough hauna asi wakafita kuonererwa. Hasha unadzo. No rough. Hasha shiro unadzo. Hasha yes. I'm listening. Like tachitaura pekuti chii stera poni? Patient, yes. You think I'm patient? Patience unadzo. Really? Why did you say so? Mamwe maexample haazoitewo. But yeah. Considering kuti ndo zvimwe zvawamboti, let's not mention about it, but pane macases saka ngatisiye ipapo. Skip. Oh my God, no chipiyo guys. Kagema kakauye see. Do you think no, do you think I'm not honest? Aiwa uvanza ako zvawafila uvanza, unongotaura po. Oh my God. Wait. Do you think I'm a jealous person? Pakawanda, in terms of my relationships or in terms of towards other people? Saka address it too. Success kind of relationships. Do you think I'm that kind of a person that is jealous? Jealous. Asuti andisandamboona uchiratidza kuva jealous, but you feel like you prove to be someone anoinspire kana kuti anomotivatewa nevanhu zvinhu zvinoitika maziso ako, zvaunoona, zvaunofila, zvaunonzwa. Asi chimbondibvunzawo guys, it's already I think you might be jealous. Zvazvo zvekutoti munhu wako kana akakosora akanzi sorry nemumwe munhu panext, unogona kungobuditsa ziso kuti kwemimi dzenyu dziri tsitsi dzei. Oh my God. Hakuma relationship ungatomedza munhu. Crazy. Seriously. Oh my God, munhu wese usarutazi kuma-relationship guys, asanditi. Oh my God, you're not even joking. Ndichiri papo usati watanga kundibvunza, ndichiri papo zvangu pari kunzi pa-relationship jealous.
fane kuita different thing chatiri kuita ichi chekugadzira maquestions ako zvako ekubvunzana zvakanaka naka. Hatina sisa kwemimi vehove mabva kupini sisi vehove inde munobika hove uko inde kuhove please. Right. In terms of meditation, ndinokuzeka simbu katuru kadiki da kutozoita futi hangu chimwe chiteto paunongori free ndoti question and answers nadmaya tichitaura zvimwe zvakasiyana siyana. I think tinogona kutosvita izvo zvezvo. Ndati inini zvandakamboita da kutongotaura hangu kasika joke, but this other guy before ndasangana uyu madrangisho, this other guy kuno kumanje pandaireva kuti ndakazongosiyana nazvo but ndakapotsa padiki diki ndadinda mayana but angariwo Cameroon. Ndakatomboitaura story time yachoni. Saka this guy takaenda out, let me tell you guys zvandakaita. Taenda out saka pane tuma lady boy cheto tinenge tichitamba kuno lady boy anotanga vasikana. Saka vaitamba vachienda kwaari guys vachiti iwo manje semafesi moza zvavanenge vachiita mafesi vakapinda vatu club vakabda ina mnogona fake it. Kana ndiri kuno ndikada kuenda ku club nevamwe tinoenda handitombode kuzvivanza. Saka takatoenda kune that but titoro manje kuno kwanomati mabhazi. Saka maindi mutawa ndengi taenda muya takatogara patebhuru yedu shamwari takagara tese pepe. Then vasikana vakuenda vachinekera vane vaida doro randiti vanoti vakatenga vanopuwa mazidhoro aya vamayokera aya akasiyana siyana. Saka vaipinda vachibuda vachinobara rimwe hamnoko vanguva naro vachipinda naro vachimwa wakomana vaive. Saka manje mufesi uya wamanje amene kuti pane chimwe chemusikana chakatanga mufarira saka ndakatarisa kumashure ndakachiona nemwe musikana mutai but then mufesi uyoyo mai mwana kudhoo kwawanga wari ukoko hamheno yawanga wakutokabirana mai mwana kudhoo ndikutoona mufesi ari kutaura achitaka kugrebha bhebhi kudai so achimisa amune noise ka. Saka akamutaka mukugrebha west kuti anyatsohonza avari kutaura kuti chii. Ndakazviona pekutanga pandanyarara vandaita sei vandasiya zvakadero vandatobvunza kuti ko who is that. Ndakamubvunza ndikati ko who is that. Zvikanzi no anga achifunza zvakazvikakata bo panavo zvavakazoita vakaramba kungotamba vachiuya padhuze nesu vatatoona vakuda kutoita kakudhonzana. Zvandakangoita ndakangosvika ndikati excuse me vandavati naku ukoko sisi vaive vandatora munhu wangu vandati vandati uya kuno tsoka. I'm not even joking. That's what I did because in ngati taenda newe woenda newe kutangoti uone wazikana vari ikoko ndikati excuse me out. Ndatora munhu ndati ruoko ndati uya uku kana udaenda panze nawo ndinoenda newe because handichahwisi kuti mukuitei wari kutongoda doro vari ndikati wangu pana nai doro muri panapa zvokubatana muchiuno zvamakuita zvazvipi. Aiwa handikurambire ndakaita guys. That's what I did. Saka I think kana ndine munhu ndosaka pepe ndichizoramba ndichitaura kuti inini kana ndava nemunhu wacho dhave wangu kunoti zvinoda kundiudza kuti madhuna mutuna no. Because kana pane vanhu I think I'm that kind of a person wekuti I wouldn't even be afraid kuti baba wangu waipoka kuti kudaunitira drama chongono kuti baba chichikuitika handei. aiwa handikurambire comment section inotsigirana neni dai uyu aripo unonzani anesu neti aigona kutaura kuti achidonotya munhu. Ipapo ndinogona kuzviita zvangu ndinogona kuzviita handizvirambiri. Because pane pandakamboya ndikasiya comment before live ndikada guys stop. Eston, my good, look at this question at mine. I'm going to answer it. Yeah, I am a sensitive issues anozoda vanhu vave murelationship. I think vanhu kana vava murelationship ndo pavanogona kuzosvika kuma extremes iwayo. For now I think we should just maintain karange kedu kungoita zvinhu zvingori nefun so tingofarawo. Amen. Kana unogona kupindura. I think it's deep. Inenge iri bore zvayo kana vanhu vari pane imwe level
Personally, I can never answer that question because of my personal reasons. So I can never answer that question. Now, when I'm in a relationship, I don't think I'll be able to answer the question. I'm so sorry. I can't. It's actually impossible for me to answer it. So I'd rather say I can't because it's impossible for me to answer that question. Chindibvunza zvimwe admire zvisiri izvi zvevana, please next time in future guys ndombira musazondibvunza zvevana because kwandiri it's something chiri sensitive and I won't and I can never be able to answer that question. Next question. But next time tinozvironga touya takanyora maquestions edu taura maybe mangwana kana usiri uenda kubasa usina todilute but chimboti fire then tocontinue mangwana nemamwe manyowa toti question and answers, admire and share question and answers. Wauda tofanira uri yesa ndenda toita preempt questions. Aiwa ko inini ndambokubvunza ngo excuse me ndachibvunza kasiyana ndinotoda kutozonyora pasi tozobvunza umwana kuti ndibatsire kuvhunza mamwe questions. Ndikubvunza simple tozotsvaga maquestions acho for live stream yemanheru yacho. Ehe, bvunza. Kala inonifita ndeipi? Wow, I never expected that. Oh my god. Oh my Jesus. Inini kamendi kuti I'm gonna accept kuti ndakambota so hangu Instagram yako chitangoona kuti mburi munhu akaita sei, but ndakadiscover you mapicture ako mamwe acho they have gray but not gray inoita kunge brown waiwa nebrown something, so I would say kuti brown icolor yako remove, then une zvimwe une white most of the time nemacape white orowekera ndo landikaona kunge kakala kanoita kakufaririra whitish pakukufita manje I wouldn't know kuti ndeipi chaiyo exactly nekufita because I always see you une gray or white. So nditongooneka pinkish mukati nejacket rako. That was the only first time ndakakuona wakadero, but it was actually nice on you, but I don't know white maybe white because ndo kala ndakaona kunge unonyanya kuda kustika nayo, maybe white. I'm not sure, but maybe white ne blue mainly. Mangwana ndiani anenge ari jaji tichihwina panapa kuti yes no because aiwa uyu makwesha ndiri kuvhunza ndikufanira kumasubmita kumbi ari kufanira kuuya pakati oita penalty ndiye anenge ari penalist ndopa maanswers iwekera kumbi usasniche please kumbi don't snitch our thing kumbi don't snitch our thing kumbi ndiye anenge ane maanswer achinyora kuti ndiye anaekera ascore magreen mapoints akawanda. Yes, kumbi mangwana ndio zvauri kuita. Taura next one. Next one. John, ndautambira pama questions awabvunza kunyanya. Ndiri munhu ari patient. Rephrase. Like pakuona kwako maybe nekutaura especially maybe panguva yemuteto paya takata nguva yakareba tichitaura tese uchitsvaga zvinhu zvako and so forth. Ukanzi munhu ari patient, how would you rate me? I would rate you as someone, I don't know if I have to put the word patient, but you're a good listener. Then only good listener, you take your time to respond and you analyze situation. So I don't know if I have to say patient or unotora nguva yako say maybe that's what I don't know what John's chisera John. Maybe patient, but
uri good listener and you take your time usati watanga kuvhura muromo wako. Saka ndizvo kuti ndinoita sekuti ipatient here. Ganto celebrate and to sit. Yeah. What else? Nakubvunza zvinhu zvakawanda. Chii chinondifita? Ndine hasha. Wakantarisa. Yes, 200% true. Very, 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 very short-tempered. And the reason why I think, no, like I'm but I think vamwe ine kuti pamwe dzimwe nguva ndombotaurako newe off camera saka ndakuti handichimbozivirirawo some of the things about you, but I think uri short-tempered. Why? Because the fact yekuti you are quiet. Uri quiet. Charge. Yeah. Uri quiet. Zvinoita kuti maybe some of the things zvinenge zvaitika unogona kuzviita bottle in kana kuti bottle up. I don't know kuti chinonzi chichirungu izvozvo. Saka the fact yekuti izvozvo unenge uri zvako kana kuti chinhu chataurika udero, maybe panapa pachema TV unogona kuzviita withhold kumashure kuti saoneka, but inini as time goes on ndakazviona kuti uri short-tempered nekuda kwokuti uri kaquietness kakukaona kusaka maybe unenge usingadi kufunga kuti pamwe vanhu vanoita sei ava kutokujera kuti chii, saka ipapo wako haunonoke ipapo unongoti gaga zvapera. But I think hauholdi chigumbu ndo zvandakafunga, but hasha hako unadzo very, very short-tempered because kana vamwe vasina kutokujera vanogona kutotya, but iko zvinoenda handichambokutya. Ndakambokutya ma-first days, that's the truth. Ndakambokutya pandakazviona kuti munhu ari short-tempered uyu ndakarohwa nebuka. That day ndakarohwa nehana, I'm not even lying, ndakarohwa nehana, ndakutoconfessa ndakarohwa nehana, ndakati mai this person is short-tempered. Uona manje ndobva ndazongoti as time goes on I think pane mamwe mabhatani anofanira kupressa nawo usingafaniri kupressa. That's what I discovered. Vamwe vasingaziva vanogona kurohwa nebuka. So funny. But that's it. Zvatopera, then move on. Yeah, saka hasha munabudi. Yeah. When it comes to dressing, pabhutsa ndedzipi dzinondifita? Pabhutsa ndedzipi dzinondifita? I think ndokaona kunge unofa pana mapicture ako andakamboona ndikaona une forma yakakufita, then ine zvimwe ndo macanvas ndononzi chiraka akatange matennis nice thing yaya akakufita as well. Handisati ndambosangana pamwe nemapictures wakarwa kana mazisnika, saka I think ndinogumira kudepartment yekuti formal wear inokufita, then matennis akaita something like nice canvas anokufita as well pabhutsu. All right. Then general dressing, jeans kana kuti formal wear? I prefer formal wear. It suits you very well. It suits you like mwah. Ndinofarira hangu feedback yauri kundipa, and it's unfortunate maoccasions ekupfeka formal acho mashoma sazvo. Yeah, sei kuti inini hangu ndakaona kunge yavakunama formal wear. That means kana tikatoda kutobvunza kuti mashorts kana matrousers hapasina dhiri, mashorts atodyiwa. Iripo, I just don't like shorts. I don't know why. Maybe kuti anazo zvya, but mashorts I'd rather prefer kufamba newe wakapfeka jean trousers rather than kufamba newe wakapfeka shorts.
Point yangu. With your friends, I don't care, you can wear my shorts, but with me, I'm not comfortable for many wakapfeka short. Maybe ukasimba singaiti. Oh my god. That was guys, no, serious. Sorry. Jesus, help me. No. Sorry, no. Jesus, help me. Hey, wow. Sorry. I'm not serious. Help me. Oh, no, my you. Sorry. That's all right. No offense. Can't kutaura your honest opinion. No, but serious. Kubeach anoenda nemashorts guys. Tachingotara kungofamba all like my streets ndo wana nchitaura. Kubeach anopfeka short. It's okay. Tony, timborangarira futi imwe yemaquestions avanibvunza. Inana zvakawanda kai zvako zvasvika vhava lipstick hairstyle. Ndibvunze zvehairstyle nekuvhunza ora ndingatokubvunza zvendebvu. Your preference kana kuti zvinonditira ndezvipi pane ndine ndebvu. My, don't even try me. Ndakatosirira pastory time kuti admire ndakamoti guys, don't shave your beard. Admire yakasvura. Do you have to go there? Oh, guys, no. Guys, I love beard. Oh my god. Beard, yes, I love beard. Admire ndakamoti you look handsome nebeard dzako takutaurawo. But ndakunorekera ndenge tichangorirekera ndodayo but ndati inini handidi like muline because ndana mustoka guys. I'm not even gonna joke. Ndana mustoka ndinoona kuti anofarira beard dzake ranenge akagara akadayo muline. Ndati nangu pamudate wangu I wouldn't want kana asati abvisa muline wake ndoda kuti angorisheperera beard rake ridayo so rakashepererwa. Ndati kana une uchine beard dzako zvikanzi ndinaro vasomera picture ndikati that's nice. Sikwei usarigere rese ite sei idewo so urisheperere kudewo so wakaita macho wakadewo so usarigere rese. Adhima yako yakasvora kuita musvoganda. Yo, Jesus, help me. The beard, guys. Beard is the way to go, guys. I'm not gonna lie. I love beard. But musi andakatsanangura kazvaitika. No, how many times did I beg you not to shave? I begged you, Admire. I literally begged you to admire. Paul kuuya usauya nebeard kudai also. What did you do? Cut everything. That's what you did. But ndakatsanangura ukati handisi kuteerera zvese izvozvo. You begged handirambe. But nepressure ka that day I think ndakatozogera musoro wangu nguva ipo. Dai wakangosiya karakadero kuitira pano kuti wakarisheva. Zvaida kustyliwa. Papa ndebvu dzacho dzanga dzakuita kunge zvimwe zvacho. And zvaida more time kuti ndidzistyle and so forth. But inangu I prefer beard. But first mudate wangu ukauya uri beardless, I'm not gonna go out with you. Kana ndine time tinonyatso kudzistyla zvangu.
unotofana kuiwana time yachoni. Dev, please find the time. Uchatomboita project dzichengeta alright ndozodzigadzira. So I do that. Kana pamudheto zvapo ukangoya zvako uri musvuvu I'm not gonna joke with you and kungotena bhegi indoda kuona kandevu andikati ndagara musaluni ndichiri kwa8 hours iwe uri kungoenda pa2 minutes unenge watopedza kugerwa wondiudza kuti washaya time. That doesn't make sense. challenge kandi yekuti ndozvigera zvese musoro nendebvu dzacho pamwe ndendashaya kana wamudheto wacho why don't you just go kunonyatsa kushepererwa zvokugerwa zvakanaka. Inini ukangova uri beardless it means kuti wanga usiri kuda kuuya. kana kuri kuti pamudheto live ndinogona kuzviita like a day before zvemusoro nendebvu. I'm team beard. Next question. Maybe last one tozokondinya mangwana. Last question. Last one. Taura. Wantarisa ndiri munhu anoda zvesport here like actively participating in sport kana kuti 300% sportman. Wakaone ndikaona like I don't know but you look like that kind of a person. Anotoda futi even zvenabhora zvezvokuti nyika inonzi chiko Israel matimu aya akangosiyana siyana kutosapota kuti timu yangu yahwina timu yangu. Your face look like unoda izvozvo. Even zvekutomanya chaiko pamwe ungazorega unomanya pazhe hako but zvakakufita kuti unongoda izvozvo. wandinonga 100%. zvematimu handirase patoona imwe timu yangu iri pano padhuze vamwe vanhu vanogona kutoseka. Inonzi chii timu yacho? Dynamos. Dynamos. Haisari matimu angu haaraswi iwayo Zimbabwe. Oh really? iyi nelogo yacho ayo macolors ine nharo manje yaipi. This is how me. Let's see after the show. Red or blue? Yeah. Saka title yemangwana inenge yakanzi chini? Let's think about that. Unless we should open the comment section for suggestions. Yes, taurei kuti title yedu inenge yakanzi chii yemangwana guys. Inenge yakanzi chii title yedu mangwana. Guys, mune murimo muchigesa ivi mune muchitoma. Rupindura Dynamo ati Dimbari ndikati chaiyo Dimbari Dynamo yedu yeme. Guys, tuzo ma suggestions uyu topic mangwana. Manje takunotsvaga mibvunzo. Takutoti nyasha ndibatsirewo pamibvunzo. Hands get to know me. Get to know me. Get to know me. Get to know admire. Get to know me chete. Get to know me ninge ndine get to know me mamwe. So okay, I'll do that. Get to know me yacho. Question and answer. I think question and answer. Maybe dot get to know me. Or something like that. Mina nditore ma uyu. Nditore ma screenshot say apa. Right. No. Minute one. Question. Get to know me. Mofu wakunipisa mofu. Anzi.
Don't even go there. When you age is qualified for charity. Saka ndiani because kumbi selani kumbi mira ndisandakata kamira ndise kumbi apa auye ndimu request abvume kana kuramba ega kuti anouya pauyu achitibatsira kana kumbi aramba ndoisa Lincoln. But Lincoln yozoita best. Lincoln yakupanika ziri kuti maitionoti ndiani. Oh, handizonoti ndiani anozamwa. Okay. Ndaisa link between Lincoln kana kuti uyu ndapinda pabox guys. Lincoln kana kuti kira kumbi anozvigonesera because kumbi ndiye anowanzoita mabhodhi achinyora mastatistics. Toda bhodhi kuti uriona kumbi kumashure kuti chiona maresults zviri free and fair. Yes, kumbi ane mamaiti makane mabhodhi. Kumbi pinda palink apa. Kumbi nekumbira kumbopinda palink zve2 minutes. Please kumbi. My kumbi. My everything. My kumbi. Oh. Kumbi chauya. Mukurambiri Lincoln ndinoenda kutotapirirwa naye manje. Ndizokutadzoisa maanswers jeo. Oh yeah. Guys, uyu anonzaniko wamana. Ingrini anonzaniko zita rake. Kumbi ndokumbiro please. Kumbi kana uchirya chimbusiye chikafu chokupa said 2 minutes guys. Kumbi oro dog manje asikuziva kuti anenge ari free because dog wanoenda kuchechi muswe uyu. Muswe anzi vamasawu vanenge vari best. But vamasawu ngatimbovaisa panyanga nditi vamasawu yes vamasawu ngavambouya but vamasawu mukangoseka chete. Vamasawu mukangoseka ndokubhuloka. No, ngatimboisawo vamasawu guys. Vamasawu pindai nelink. Tisina ndisambozvifunga vamasawu ngavambopinda. I think this one will be the best royal vanotipera vamasawu. Mandise futi link. Vamasawu pindai tikukumbire zvakanaka. What I admire to choose. Guys, isai mumacomment section. Toisani vamasawi kumbi kana kuti Lincoln. Nyorai mega apa kuti toisani pajaji Judy. Toisani guys. Abode vamasawi vakapita kuita mtima ndivai vanenge vachizaba mapoints angu. Vese vakadaro vari hapana ari biased, vese vari 3. Vanhanzi Budi Benson, alright, vamasawi tombovaisawo vamasawi vakafuta zvichisekiza ngezi. Vamasawi mukangoriga chete mukangoriga chete vamasawi. Vanhu vese vari kuti vamasawi. No, Budi Benson marigiri vanhu vari kuti vamasawi. Vanhu vari kuti vanzi vamasawi chipindei apapa Budi masawi titaure yei maiwi guys amene totsvagai chiyekera torerei mwana wenyu chibhodhi nemamaiti makake mangwana moisa kumadziro kutobva mandipa pikicha tigadzirekera ndoda kuvapfekedza kana mune gauni bva mandipa ndobva ndakuisirai chichimbo muruoko cheartificial chakadeo so ukuvara kuti ndaisa the favorite person wako. Vamasawi hanzi for a change vamasawi. Yes, vamasawi ndavauye guys. No vamasawi chenda vana kutotizire. I hope anaye hazi kurova. Iwa hana inorovei. My woman. Everything. Nakuudza zvibambaira, zvibhora, zviri seko. You looking sharp. You looking so sharp. Yeah, munochengetwa imi. Because when you look at me, look at me, look at me, look at me, admire, look at me. Chimbotora manoti. Ona mai mofu varikuda kuti pamanoti.
Right. Iwe Shero wati chiko shamwari yangu. Mangwana munouya muchiita judge wangu na uyu tichigirillana panapa maget to know me. Hawa hazvina kuipa kusaka munenge magara mandipa makwestions ka. Ini ndichakupai question and answer yangu kuseri dzine maanswers ese. Admire chaita the same thing. Imi pane chitaura pangu muchitika muchisa box kuti admire agona here kauti chi. All right. Aiwa. The same applies to admire. Chiri fair. The same applies to admire. Anosvita anogadzira ake maquestions mameotoisa mangani though. Aiwa hazvina kuipa kasi ndikaonawo semunhu mukuru ndikaonawo admire anyanya kurasikawo ndongomupawo kana 2 points. The good part Mai Masawi is Team Sharon. Mai Masawi mune muchimira muriko muchiti rigging. Aiwa no problem. No problem hazvina kuipa. Mai Masawi hausikwazi yayo. Mai Masawi yo ndikuvaziva nekuchisoso but at the same time vanomira nenyu. Mai Masawi ndovadira one thing manje. Mai Masawi vakada kuti offside vanonzi mwa. Vanodzoka mufomu. Bakanaka right regedza ndimbokuudza imwe trick yatiri kuita panapa yandakatanga kuita pano. Imwe trick yandako kutaurira yatira kuti mashemarians ese aite. Come here. All right, you don't want all right, stay there. So these boys vepanapa vakomana vepano. They don't know about you and vanongoona dead vari panhingirini. This other day ndakangotora mafoni ndikati munhu wese ari kuda take away ngatiri kutosubscribe kuna Shero. Seriously? Saka ndo zvatinoda kuti mashemarians ese aite izvozvo zvokuti vachida vasingade vana ava vanenge vaine mafoni katinongoitawo. Mukuru anonzi Keith Benson Jr. Muwechitu anonzi Eddie Mukudzei. Wow, wechi3 ndo uya wanda akambopinda pauibvatiza. This boy anonzi Alex. Anonzi Alex. Come here and say you don't want football shoes. Oh, you don't want football shoes. Another. I'll get you another. All right, if you don't want to do it, then I won't get you. Come here and say hi to her. She's my best friend. Come and say hi. Anyara mwanongo azvaramba. Blackmail yaramba kusevenza. Mune vamwana vari kuchikoro. Ayo mazuvano ka nenyaya yakarorina hapana ari kuenda kusaka vanenge vari pano. But kauyu ndiwa munoyemedza uyu mudiki uyu aingovouya ari sure kwenyu achitenderera ndakamuona munomuyemedza mamesedi this baby. Ndizvozvo izvo zvikari kutambira pamubhedha akari kungoumburuka pamubhedha ipapa. Wow, that's so nice. Ndizvo right Chirandu. Ndandichida kukupai kamukaka present ka. Mukabvisa ese majezi eredhi andakaona aya ekai. Ndokutsvagira iri Arsenal rakanaka. No way. Right Chero chitidonedza Shero. Ito ofoni futi bichara. Itai kudai so dziri kubuda ipapa. Aiwa. Itai futi zhezheudzai futi. Again uyu ari kupi uyu anga akubuda. Manonoka. Aiwa ndichataura naye achauya zvake. Saka chitidonedza zvako Shero iso uone zvokuti saka munongonditumira nhingiri ntoona kutoita sei handiti? Ndichandoziva kuti ndomukona manje anenge akubvunza kuti Shiro nari kupi. I know for sure. Thank you for that. Thank you. Ndiye kuti Matabasa muofu, it's not too late kutendeuka. Ndozo wangu ndiita futi naika ndozo wangu ndiita.
uyai tikutambire nemaoko maviri. Kana mai Masawi vanotozviziva kuti vanotoshautiwo kutsiurai sei kuti makangoti raske makaona kala yeredhi mukati bho but makazopotsa chaipo chaipo. Ndati ndozvawakuita here izvozvo futi. Alright, yapera bo. hanzi nevanhu uyu last born wenyu achazomati ndiye anonzi Kudzi here, mati anonzi anonzi Alex hanzi anonyara kunge mama vake. Vese vachaita right pana shema chetu, vese vachaita right, vachapinda muline. Radhi yacho yakaoma. Pane musikaoma sau. Right, chitibvisa zvako tozoonana. Iri bho maita basa. Thanks. Right. Admire, I want to rest now. Ndoda kutombo tasleepini zvishoma. Maybe it's still here. Maybe what my God, you don't want to change it. Bye. Mangwana kuti kuenda kagarira patebho majinyasha hapo mashanga paitondiseta zvese vondisitaira ndoda kuenda kakiya ndakakurovera chibhuregedhiya chekuti munge ndiri kuda sei ndiri kutoenda kune chinhu chikurukuru ndisina kugara pajina panapa mangwana ndinoenda kanatsa kugara pacheya apapo ndakafesana neuyu ndakakuti ndichatonotsvaga kamwe kaselfie stick kasingandishungurudze yangu iya yakazondipinza bhizi. Yeah, but I think I'll wear blue tomorrow. Not t-shirt, but kanguru top ke blue. Blue it is. Chata plan a blue here. Really? Sure. Because I've ndakachinja moyo. I might change my mind. Uenda ku red. Tozoona. You don't like red? Okay, so yeah, I know you don't like red is part of my favorite colors. Ukatocherechedza zvakanaka unotoona maposter ane red akawanda. But is sort of what also saka blue it is. Let's do blue. Blue gaya most likely kunenge kuchitonora. Saka blue it is. Ndiri gaya kuti red yacho ndogona kupfeka red but yozovharwa. Oh, but the blue aivarwe. Maybe. Chaona. Okay, blue toonana pa blue mangwana. Sure. Bye. Oh my God, bye. Chidona ndakuenda guys. Thanks. Chidona ore chiripo. Guys, good night. Maactivity epana panongonyuka anongoreka anyuka from nowhere. Kune mangwana guys. I'll see you tomorrow. Manje ndichatofonera uyu kuti I want to style my hair. Oko anozaniko style go. Bye guys. Chafonera uyu ambondiyekera musoro wangu kuti ndindostera sei. I'll say bye. Good night. Bye guys.